Right, tinotenda Mwari manheru ano nekuda kwenguva yatapiwa naShe yekuti tikugoverei shoko raMwari. Ndichada kuti ndinamate tichizopinda pakunzwa shoko ratichaparidza ratakatanga kuparidza nezuro pamusoro paJakobho naEsau. Saka tichapfuurira mberi nevhangeri iyoyo. Regai ndinamate. Tinokutendai Jesu, mwanakomana waMwari, nenguva ino yatawana. Tinokutendai nekuti makatifira pamuchinjikwa. Tiregererwe zvitadzo zvedu, tiitwe vana vaMwari. Hakuna mumwe wakaita semi. Tinonamata masikati ano tichikutendai nevanhu venyu vamunoziva kare, vakanyorwa mubhuku yeupenyu nyika isati yavambwa, vamunoponesa neshoko irori ramakatituma kuti tigofamba naro. Tinonamata masikati ano tichikukumbirai kuti mutibatsire tigonzwisa shoko irori, mugovhura hana dzevakafanira kuponeswa vagoponeswa. Kudzwai nekusingaperi. Amen. Nezuro takanga tiine nhau yatakatanga kuparidza pamusoro paEsau naJakobho. Nhau iyoyo yaEsau naJakobho yakanga iri nhau yanga yakanaka zvikuru, nekuti yakatiratidza chinhu chakanaka chinotiudza pachena kuti vanhu vanoponeswa havasi vanhu vari kutsvakwa naMwari, kuti ndavanani vaangade kuponesa. Ruponeso ruchapiwa vanhu vanozivikanwa kare naMwari. Ningi naningi vanofanira kuti vagoponeswa. Mwari achiunza vanhu munyika muno, haana kuvaunza achida kuti aone kuti ndavanani vanoda havo kuti vangatende vhangeri yake, kuti kana zvadaro vanhu vochizosarudza kuti ini ndinoda kuponeswa, mumwe oti ina handidi. Mwari ochiti kana maramba kuponeswa ndaakuchikupisai mudziva romoto, asi kana mabvuma uyai ndikuponesei. Vanhu vazhinji vakataura nhau iyi nekusanzwisisa, nekuti vakaparidza ruponeso vachiti munhu anoponeswa kana iye achida kuponeswa, kana akanga asarudza kunamata. Wadii watendeuka, ita decision yekuti ndaakuda kunamata. Kureva kuti Mwari ari kudenga anenge asingatozive kuti panodoka zuva ndiani achanga achinamata. Anenge akamirira vanhu kuti vazofunga nepfungwa dzavo. Ari dependent on mumwe ndiani pakati pavanhu naMwari, anodependa nemumwe ndiani. Ane choice ndiani pakati pavanhu naMwari? Ndiani ane choice? Ndiani anodecide kuti uyu angaponeswe, uyu haaponeswe, uyu anotendeuka musi weMonday, uyu anotendeuka musi weChina? Anodecide izvozvo ndiani? Vanhu vakaverenga Bhaibheri nechisvinu vasina mweya wokuda kudzidza, ndokusaka vachikurumidza kuparidza, ndokusaka vachikurumidza kutaura nhau dzavasina ruzivo pamusoro padzo. John chapter 3 verse ya 16 tinoda kuti iverengwe. Kana yaverengwa tigozonzwa kuti iko kuponeswa chaiko, kuti munhu uyu anopinda denga uyu haapinde, zvakanzi zvinoitika sei.
takazvibata nezuro apa toda kuti tingoipendera bedzi nhau yeruponeso togozopfuurira mberi nekubata mharidzo pamusoro paEsau naJakobho. Regai tinzwe John chapter 3 verse 16 ichiverengwa. Nokuti Mwari wakada nyika nokudaro kuti wakapa mwanakomana wakaberekwa mumwe oga kuti ani nani unotenda kwaari arege kufa asi ave neupenyu husingaperi. Tsokorodzai. Nokuti Mwari wakada nyika nokudaro kuti wakapa mwanakomana wake wakaberekwa mumwe oga kuti ani nani unotenda kwaari arege kufa asi ave neupenyu husingaperi. Mwari wakada nyika nekudaro wakaipa mwanakomana wake mumwe chete oga kuti ani kana ani anotenda kwaari arege kufa asi awane upenyu husingaperi. Rechirungu rinoti for God so loved the world that he gave his only begotten son, that whosoever believes in him should not perish but have eternal life. Vanhu vazhinji vakafunga kuti vhesi iyi iopen check, ani kana ani anogona kuponeswa. Ukadaro unenge watadza kunzwisisa a simple skill yekuverenga zvakanyorwa. Nechirungu unenge waita fail to comprehend a passage. Yes. Salvation is not an open check which one person has got an opportunity to make a choice whether he wants to embrace this salvation or he doesn't want to embrace salvation. Salvation was given to a specific people. And John chapter 3 verse 16 ichinyorwa yakaratidza pachena kuti pane condition yekuponeswa. Hazvina mhosva vanhu vanofunga kuti kudii, hazvina mhosva kuti vanhu vanotsvaka kuti, hazvina mhosva kuti vanhu vanodei. Mwari haana basa nezvinotsvakwa nekudiwa navanhu. Mwari haavhoterwe zvinoitwa president kana MP. Mwari akanga ariko vanhu vacho vasati vavako, akanga achitonzi Mwari. Saka Genesis 1 inoti in the beginning God created the heaven and the earth. The earth was void, the earth was empty, the earth was without form, and darkness was upon the earth. Kureva kuti munhu asati asikwa, Mwari akanga ariko. Adamu asati asikwa, Mwari akanga ariko. Kureva kuti Mwari akanga ariko, vanhu vasati vavako. Haagone kuitwa Mwari navanhu. Yes. Kuti vanhu vakadecide rimwe zuva tingade kumunamata, Mwari oita Mwari. Rimwe zuva vakabhohekana voti ngatiregei kumunamata, Mwari oita se anenge ari stranded kuti ndashayiwa angandinamate. Mwari haasi Mwari nekuda kwevanhu. Vanhu vanotori vanhu nekuda kwaMwari. Yes. Iyoyo inotori position yatisingafanire kuti tikanganwe nezvayo. Position yatisingafanire kucompromise. God is not God because of mankind, but mankind exists because of God. Mwari ndiye akasaka kuve nevanhu. Vanhu havasirivo vakagadzira Mwari. Mwari ndiye akasika vanhu. Mwari ndiye akagadzira vanhu. Kureva kuti kana ari Mwari akagadzira vanhu, vanhu ndo vangadai vakazomutsvaga Mwari wacho kuti avatsanangurire kuti makatisikirei, makatigadzirirei, tiri kumboitei panyika pano. What do we
do? What should we do? What are we doing? Kunyange kuine zvitendero zvakasiyana siyana nezvimwe zvinoramba kuti hakuna Mwari, asi regai ndikutsanangurirei pachena. Inongori Bhaibheri chete ndiro rakataura zvakanaka zviri pachena. Zvinhu zviri kuitika panyika pano zvakangotsanangurwa zvakakwana naMwari. Hakuna chitendero chakatsanangura kuti sei vanhu vachifa sematsanangurirwa azvakaitwa naMwari muBhaibheri rake. Ukatsvaga Islam haitsanangure kuti why are people dying, zviri satisfactory. Ukatsvaka vanoita inonzi Church of Scientology, sainzi dzakakundikana kutsanangura kuti munhu anobvepi, munhu anoendepi. The Big Bang Theory haina kutsanangura zvakakwana kuti munhu akabvepi. Kunyange pavanotsanangura vachiti life evolved around a living cell, vachitsanangura kuti that is the beginning of life. Unoona kuti science yakakundikana kutsanangura kuti upenyu hwakatanga sei, nekuti pavanoti upenyu hwakatangira pa living cell, havana kuzotsanangura kuti kwa iyo living cell yakatangira papi. Yes. Kureva kuti vakatadza kutsanangura upenyu kwahunotangira, asi Mwari ndiye akazvitsanangura zvakazara. Nekuti Mwari unoti ndini ndakasika vanhu uye ndakavasika kuti vagondinamata. Asi havasi vese vachanamata Mwari uyu. Kunotorina vamwe vasiri kuzombofa vakamunamata vari panyika pano. Vanhu ivavo vari kutadza kunamata Mwari, kwete nekuti pfungwa dzavo dzakashata, asi nekutoti Mwari wacho haanamatwe nevanhu vese. Amen. Mwari ane a specific people vanofanira kumunamata. Iyoyo pfungwa iyoyo Mwari haana kumbotenderera yekuti ndinonamatwa nevanhu vandinenge ndasarudza vashoma pakati pevanhu vese. VaIsraeri vakanga vari muIjipita, uye muIjipita manga musina vaIjipita bedzi, maive nevaIsraeri, maivewo zvakare nemamwe marudzi. VaAmareki vaivemo, vaHevhi vakanga varimo, vaHiti vakanga varimo, vaMoabhi vakanga varimo, vaFilistia vakanga varimo, vaEkroni vakanga varimo. Asi Mwari unosimudza Mozisi, ndiye waanotenda unotaurira vanhu vaIsraeri, budai muIjipita muende kunondinamata kunyika yandichakupai inoyera uchi nemukaka. Mozisi achimira pamberi paFaro akaudza Faro, zvanzi naMwari, regera vanhu vangu vaende. Faro haana kubvunza kuti vanhu vaMwari ndevapi. Akaita seaizviziva kare, vanhu vari kunzi naMwari vanhu vangu havasi vaIjipita, havasi vaHivhi, havasi vaHiti, havasi vaEkroni. Vanhu vari kunzi naMwari vanhu vangu vaIsraeri ndo vakanga vachinzi naMwari ndivo vanhu vangu. Saka uchiona mazuva emurayiro Mwari ainamatwa bedzi navaIsraeri. Ndokusaka muBhaibheri muine mazwi anonzi Mwari waIsraeri, Mwari waIsraeri, Mwari waIsraeri. Iwe neni tiri vahedheni, hatisi vaIsraeri. VaIsraeri vazukuru vaJakobho vaakabereka panyama, vanogara Palestine nemuIsrael, nevamwe vakapararira mune dzimwe nzvimbo kuMiddle East uku. Mwari akanga akasanangura Israeri chete, ndirwo rudzi rwaakati ndivo vanhu vangu, vanhu vaakazviwanira, vanhu vaakazvitsvagira. Mozisi achiuya kubva kuMidhiani kuzotaura naFaro, haana kuparidzira Ijipita yese. Akati anoda hake kubuda neni kuenda kuKenani handei, akananga kuGosheni, ndo kwaigara vanhu vaMwari. Haana kutaura nevaIjipita kuti vaIjipita kana muchida
mungangouyawo nesu tikaenda tese. Mwari akanga akasarudza a special people, a specific people. Vanhu ivavo vanonzi vaIsraeri ndo vaakanga asarudza. Mazuva aNoa, Genesis chapter 6 inoti Noa akawanirwa nyasha mumaziso aMwari. Ndiye here Noa ega munhu akanga ari panyika? Kwete, Noa akanga ari mwana waLameki. Ende shoko rinoti pakuberekwa kwaNoa, Lameki akatozobereka vamwe vana vakomana nevamwe vanasikana vakawanda mushure mekuberekwa kwaNoa naLameki. Asi Mwari achiuya akananga pana Noa akati, Noa vakangarava, Noa pinda mungarava nevana vako. Shoko rinoti vanhu vakapondera mungarava vakanga vari 8. Noa nevanakomana vake vatatu, Shemu naHamu naJafeti, nemadzimai avo, ndivo vanhu vega vakararama. Pasi rese rikaparadzwa nemvura. Kureva kuti pane imwe nguva munyika ino Mwari akambodhistroya vanhu vese, akasiya vanhu 8 chete, nyika yese ikaparara. Mwari akasiyirei vamwe vana vaLameki? Ko iye Lameki ndiye ega here anga ari mwana waMetusela? Kwete, Metusela akanga ine vamwe vana vakawanda vaakabereka mushure mekunge abereka Lameki. Ipo pakapinda Noa mungarava, Lameki baba vaNoa vakapinda here? Havana kupinda. Hallelujah. Amen. Metusela aberekwa naEnoki. Enoki asiri ega akanga abereka Metusela akabereka zvakare vangana vanasikana nevanakomana vakawanda mumashure mekunge abereka Metusela. Vanhu vese ivavo vakaendepi? Vakaparadzwa nemvura. Mwari haana kusvika panyika akati ndinogona kukuparadzai kana kukuraramisai. Kana paina anoda hake kuvakangarava ngaavake, kana paina hake anoda kupinda mungarava ngaapinde. Mwari akati kuna Noa, vakangarava, pinda mungarava nevana vako. Mwari akachuza vanhu vaida kuraramisa. Vanhu handivo vakamira padhoho rengarava yaNoa vakati tingade kupinda, tivhurirewo. Noa akachuzwa naMwari nevana vake. Tikapinda paSodhomu neGomora tinonoona pachipindwa nengirozi 2 dzinonzi dzakasvika pagedhi rekupinda muSodhomu neGomora dzikatambirwa naLoti, wakanga ari mwana womunin'ina waAbhurahama ainzi Harani. Ngirozi dzikanzi naLoti, uyai mugeze tsoka kumba kwangu munwe mvura. Dzikatozotaura naLoti zvikanzi, Loti, kupinda kwataita muno hatina kuuya nerugare, tauya kuzopisa nyika ino yese. Kuinga tambotambirana zvakanaka indava, zvikanzi Mwari akagumbuka kudhara nechingochani chiri kuitwa muno muSodhomu nemuGomora. Saka ndoita sei? Zvikanzi tora vana vako nevakuwasha vako nevanasikana vako mubude. Loti ndo paakanoda kuti avatange vakuwasha vake nevanasikana vake. Handei shoko rinoti he became as one that mocked. Kureva kuti vanasikana nevakuwasha vaLoti vakaseka Loti achiti ngatibudei muSodhomu nemuGomora, nyika ino ida kupiswa nemoto. Vakati mndara arasika, haana contact neteknoloji yemazuva ano, kwaane 5G network neTwitter. Loti akati kana maramba it's okay. Shoko rinoti ngirozi dzakatozoita Loti wokudhonza kumubata ruoko kubuda naye. Akabuda muSodhomu neGomora aine vanasikana vake 2 nemukadzi wake. Mukadzi wake ndiye akazocheuka akaita churu chemunyu. Mwari akararamisa vanhu 3 muSodhomu neGomora. Munofungidzirwa kuti makanga muine around 3 million people mazuva iwayo. Ndokuti mukaverenga Timoti, mukaverenga Peter wechipiri chapter 3, munozonzwa Peter achitsanangura, even pachapter 2 anotsanangura futi kuti pakaparadzwa Sodhomu neGomora hadzisi nyika 2 idzo dzobedzi dzakaparadzwa, nemaguta anga akavakomberedza akapiswa nemoto naMwari. Pa 3 million vanhu pakaponeswa vanhu 3,
Lot nevakunda vake vaviri. Mazuva emvura ya Noah zvinonzi kune kunofungidzirwa kunzi kwakuine vanhu around 800,000 to 1 million vanhu vese vakanga vari panyika mazuva iwayo. Mwari akararamisa vanhu 8 akaparadza vanhu vese. What fraction of 800,000 people are 8 souls? What fraction of 3 million people are 3 souls? Ipapo unofanira kuona mapercentage nema statistics ekuti ruponeso ruchawanikwa nevangani, vachapinda denga chaivo chaivo vangani, vachaponeswa chaivo chaivo vangani. Zvinoonekwa nema statistics iwayo. Vanhu vachibuda muIjipita vachienda muKenani vakanga vari around 3 million. Asi vakazopinda Kenani 2 ndi Joshua na Caleb. Yes. Vamwe vese Mwari akapika nezita rake. Akati ndinopika nezita rangu. Hakuna munhu akabuda muIjipita anopinda muKenani kunze kwa Joshua mwana wa Nun na Caleb mwana wa Jefune. Yes. Nekuti ndivo vega vasina kugunun'una pavakanoshora Jericho vakanoona vana vaAnaki vanga vakareba vanonzi vava vaine zvigunwe 66. Mwari akati ndichakudzungaidzai murenje for 40 years kusvikira zvituna zvenyu zvese zvati katakata murenje. Amen. Pauro akaitsanangura pa 3:15 dzavaHebheru tangirai pa 12. Nauye vanhu vakapararira murenje. Mwari ambovaburitsa muIjipita. Mwari akavauraya futi. Yes. Akavauraya vese kukasara 2. The rest of the people vakapinda muKenani havasi vanhu vakabuda muEgypt, vanhu vakaberekerwa murenje. Vanhu vakabuda muIjipita vakapinda Kenani vaviri ndi Joshua na Caleb chete. Na Moses wacho akavaburitsa haana kupinda. Yes. Hebrews chapter 3 verse 12. Hama dzangu, chenjerai kuti mukati momumwe wenyu murege kuva nomwoyo wakashata usingatendi. Ngaparege kuwanikwa munhu asingatende pakati penyu. Mutsauke muchibva kuna Mwari mupenyu. Musatendeukire kunhema muchifuratira Mwari mupenyu. Asi simbisanai zuva rimwe nerimwe. Simbisanai zuva rimwe nerimwe. Kana kuchanzi nhasi. Kana zvichiri kunzi nhasi. Kuti kurege kuva nomumwe wenyu unoomeswa nokunyengerwa kwezvivi. Musanyengerwa nekupfuura kwenyika ino nekufurira kunoita nyika ino nekuyevedza kwayo. Musanyengerwe. Nokuti tave vagovani pamwe chete naKristu. Tiri vagovani pamwe chete naJesu. Kana tichibatisisa kuvamba kwokutenda kwedu. Kana tikabatisisa vhangeri yamuri kuparidzirwa. Kusvikira pakuguma. Kusvikira Jesu achiuya. Zvichinzi kudi? Nhasi kana muchinzwa inzwi rake. Nhasi kana muchinzwa inzwi rake. Musaomesa moyo yenyu. Musaomesa moyo yenyu. Sapanguva yekutsamwisa. Sepanguva yekutsamwirwa. Nokuti ndivanani vakanzwa. Ndavanani ko vakanzwa. Vakamutsamwisa. Vakamutsamwisa Mwari. Havazi ivo vose vakabva Ijipita naMozisi here. Havasi vese here vakabva Ijipita naMozisi. Wakanzwa shungu makore ana 40. Mwari akanzwa shungu for 40 years pamusoro pavanani. Havazi ivo vakatadza mitumbi yavo ikawira murenje here. Vese vakamutsamwisa zvituna zvavo zvikapararira murenje. Wakapika pamusoro pavanani. Ndivanani ko Mwari vakapika nekuda kwavo kuti havangapindi pazororo rake. Akati ndinopika muzororo rangu hampinde. Havazi ivo vasina kuteerera here. Havasi ivo here vasina kuteerera. Zvino tinoona kuti vakanga vasingagone kupinda nokusatenda kwavo. Vakatadza kuteerera shoko ravakaparidzirwa ndokusaka vasina kupinda. Amen. muKenani. Vakatobuda Ijipita vachivhara vakashainyira vaIjipita takwenda. Havana kusvika. Kureva kuti kutanga rwendo handiko kwakakosha. Yes. Kupedza rwendo ndo kune nyaya. Yes. Asi kupedza hakuitwe neasina kutanga. Kutoti utozonzi unopedza unge watanga. Chinotanga kutendeuka. Ende kuti utendeuke unenge wanzwa shoko rechokwadi. Kwete rese rese. Hallelujah.
Saka tirida kuti tibate nhau iyi tozobata zvedu Esau naJakobho manje manje. Nhau yatinoda kubata ndeye kuti kuponeswa kunoponeswa ani. Uye kana munhu achinzi anonamata anenge achinamata zvechokwadi here? Hapana here vari kunamata zvenhema? Hapana here vari kunamata Mwari asiriye? Hapana here vari kunamata Mwari wenhema? Hapana here vane vhangeri yakarasika? Kwevo vane vhangeri yakarasika vanopindawo here denga? Kweiro denga racho ririko here kuti rigozopindwa? Hakudaro here kusitorina denga racho? Hallelujah. Amen. Mwari wakada nyika, nekudaro wakaipa mwanakomana wake. For God so loved the world that he gave his only begotten son, that whosoever believes in him should not perish but have eternal life. Kana chirungu chichikunetsa, regai ndikubatsirei vadikani. Izwi rekuti whosoever harireve kuti chero anoda hake. Pane condition pakuponeswa. Condition ndeye kuti whosoever believes. Zvafanana naamai vabika poto yemutakura. Vari kuti ndabika poto yemutakura, une chibage nenzungu nenyimo, chekuti ani kana ani apedza ndima yake mumunda yekusakura awane ndiro yake agodya anakirwe. Ndo zviri kutaurwa neshoko raMwari. Ungagona here kuuya nendiro wototi kana dzaibva ingondipai, mati ani kana ani? Hauna kunzwisisa zvataurwa naamai. Amai vabika poto yemutakura kuti ani kana ani apedza ndima yake yaapiwa yekusakura kumunda agozouya nendiro apakurirwe mutakura. Ndiva nani vachadya mutakura? Iyi inoda kuti iwane anopindura wei. Nekuti tikataura tichiti Mwari akada nyika nekudaro akaipa mwanakomana wake mumwe chete kuti ani kana ani anotenda arege kufa awane upenyu husingapere, inoita seinokonfyuza. Saka ngatimboibvisei kuvhangeri timboiisa kumutakura. Amai vabika poto yemutakura unonaka kuti ani kana ani atsakura ndima yake agozouya adye. Mubvunzo wandiinawo ndeupi achadya mutakura? Ndiri kuda anouya kuzopindura. Uyei baba, ndokubira kuti muuye mungopindura. Amai vabika mutakura unonaka kuti ani kana ani anenge apedza ndima yake mumunda asakura agodya. Achadya mutakura ndiani? Anenge apedza ndima yake. Ngativaombererei maoko. Vapindura chaizvo. Achadya mutakura ndiye anenge aita sei? Apedza ndima yake. Pari kunzi ani kana ani, hapasi kubvisa condition yapiwa. Condition ndeyekuti anenge atenda anorega kufa awane upenyu husingaperi. Kureva kuti Mwari achida nyika akaipa mwanakomana. Hapana kunzi akanga ari mumwe chete oga kuti nyika irege kufa asi nyika iwane upenyu husingaperi. Teerera zvakanaka. Mwari akada nyika ndokubva aipa mwanakomana kuti nyika itendere iponeswe zvikanzi aiwa kuti ani kana ani anotenda arege kufa awane upenyu husingaperi. Kureva kuti kuponeswa kune condition yekutenda. Ukasatenda hauponeswe. Amen. Jesu achiparidzwa condition ndeyekutenda. Zvino kutenda kunouya sei? 10:17 dzavaroma. Naizvozvo kutenda kunouya nokunzwa. Kutenda kunouya nekunzwa. Nokunzwa kunouya neshoko raKristu. Iko kunzwa kwacho kunotoita zvekuuya. Yes. Kunzwa kunouya nei? Kureva kuti kunzwa kuri kurehwa hakusi kwenzeve idzi. Kunzwa kwemunhu ari mukati. Hallelujah. Amen. Saka Jakobho ndakamuda, Esau ndakamuvenga. Mwari aitoparidza kuti kuponeswa kwevanhu
kunotangira pana Mwari kuchiperera pana Mwari. Kana Mwari achida kukuponesa iwewe hauna roho yaunonzi tanga waita, nekuti condition yatataura kuti pane condition yekuti anenge atenda. Uchaona izvezvi kuti hakuna anoigona kuimita condition yacho ega. Kutenda kwacho chaiko, tikada kutanga kubvunza nezvi kuti unotenda here, obviously unoti ehe. Asi tikazoti chinyora manotsi kuti wakatanga kutenda sei, process yako yekutenda inoinvolva chii, taurira vamwe, dzidzisawo vamwe vagotenda. Uchaona kuti kutenda hakuna munhu anogona kukuita nekugona kwake. Anoita kuti munhu atende ndiani? Kutenda kunouya sei? VaRoma chapter 10 tangira henyu pavhesi ya 6. Asi kururama kunobva pakutenda kunoreva kudai: usati mumwoyo mako, ndianiko uchakwira kudenga, ndiko kuburusa Kristu. Kana ndianiko uchaburukira kwakadzika-dzika, ndiko kubudisa Kristu kuakafa. Asi kunoreveiko? Shoko riri pedyo newe, mumuromo mako nomumwoyo mako, ndiro shoko rokutenda ratinoparidza, kuti kana uchipupura nomuromo wako. Tangidzai. Asi kururama kunobva pakutenda kunoreva kudai: usati mumwoyo mako, ndianiko uchakwira kudenga, ndiko kuburusa Kristu. Kana ndianiko uchaburukira kwakadzika-dzika, ndiko kubudisa Kristu kuakafa. Asi kunoreveiko? Yes. Shoko riri pedyo newe, mumuromo mako nomumwoyo mako, ndiro shoko rokutenda ratinoparidza. Dzokorodzai. Asi kururama kunobva pakutenda kunoreva kudai: usati mumwoyo mako, ndianiko uchakwira kudenga, ndiko kubudisa Kristu. Kana ndianiko uchaburukira kwakadzika-dzika, ndiko kubudisa Kristu kuakafa. Asi kunoreveiko? Shoko riri pedyo newe, mumuromo mako nomumwoyo mako, ndiro shoko rokutenda ratinoparidza. Ndiro shoko rekutenda ratinoparidza. Kureva kuti kutenda kunotori mushoko rinoparidzwa. Kutenda ndokwanzi ndiro shoko rekutenda ratinoparidza. Usati mumwoyo mako, ndiani achatikwirira kudenga? Kuburutsa Jesu kuti atiponese. Ndiani achaburukira kwakadzika-dzika? Ndiko kumutsa Jesu kubva kuvakafa. Asi shoko rinoti kudii? Shoko nderekutenda. Rinoti kudii shoko rekutenda? Kuti kana uchipupura nomuromo wako, kana ukataura nemuromo wako kudai kuti Jesu ndiye Ishe, kuti Jesu ndiye Ishe, nokutenda mumwoyo mako, nekutenda mumwoyo mako kuti Mwari wakamumutsa kuakafa, kuti Mwari wakamutsa Jesu iyeyi kubva kuvakafa, uchaponeswa. Nokuti munhu unotenda nomwoyo, munhu anotenda nemwoyo wake, ndokururamiswa, obva aruramiswa. unopupura nomuromo, obva apupura nemuromo wake, ndokuponeswa. obva azoponeswa. Nokuti rugwaro runoti: ani nani unotenda kwaari haanganyadziswi. Shoko rinoti anotenda kuna Jesu haanyadziswe. Nokuti muJudha nomugiriki havasiyani. Yes. Nokuti mumwe ndiishe wavose. Yes. Vakafuma kuna vose vanodana kwaari. Yes. Nokuti ani nani unodana kuzita raShe, yes, uchaponeswa. yes, Zvino vachagodana seiko kuna iye wavasina kutenda kwaari? yes. Uchatenda seiko kuna iye wavasina kunzwa? Ukadana kuna Jesu unoponeswa, asi haungadane kana usina kutenda. Ungatende sei kuna iye kana usina kunzwa nezvake? Kureva kuti panotendwa apa panotoda kuti utange wanzwa nezve anotendwa wacho. Yes. Unotanga wanzwa zvaJesu wozotenda kwaari. Yes. Vachanzwa seiko kana kusina muparidzi?
havagone kunzwa futi shoko raMwari kana pasina anoriparidza. vachaparidza seiko kana vasingatumwi? Yes, sezvo zvakanyorwa zvichinzi, zvakanyorwa zvichinzi, dzakanaka sei tsoka dzavanouya namashoko omufaro yes, ezvinhu zvakanaka. yes, asi vose havana kuteerera mashoko omufaro. yes. Nokuti Isaya unoti, Ishe ndianiko akatenda zvatakaparidza? Naizvozvo kutenda kunouya nokunzwa, Yes, nokunzwa kunouya neshoko raKristu. yes. Asi ndinoti, havana kunzwa here? Hongu zviro kwazvo, inzwi ravo rakabuda kunyika yose, namashoko avo kumigumo yenyika. Ruponeso rwakanzi ani kana ani anotenda kwaari anoponeswa orega kufa. Ruponeso irworwo harisi kuda kuti iwe kana wanzwa shoko raMwari uzofunga kuti ungade here kutenda kana kuti haudi kutenda. Kutenda hakugonekwe nemunhu ega akazvigarira. Kutenda kunotori nekey ine mumwe munhu anayo, anoti shoko rikaparidzwa kudai anokinura pakavharwa, munhu woti iri shoko ndiri chokwadi kai, regai ndiritende. Kana usina kuritenda, une wakatosikwa wakadaro kuti haufanire kuritenda, uye chikonzero chake chekukusika wakadaro ndechei? Chinosaka urege kutenda. Akakusika wakadaro nekuti haana plani yekukuponesa, anenge achida kukupisa mudziva romoto. Yes. Saka nhau iyoyi ine mavhesi ayo atichaverenga tichimhanya, tobva tabata nhau yaEsau naJakobho zvakare. Asi pane nhau yakanaka yatoda kubata, ichazonotipa clue pamusoro paEsau naJakobho. Ndakamboibata kudhara but ndasida kuibata futi, nekuti pane vanhu vazhinji vasingaizive nhau iyoyi. Toda kumbotanga tanzwa mavhesi anotaura kuti kutenda chaiko kunoitwa nani. Ndava nani vanotenda? Munhu ane simba here rekuchuza kuti ndotenda kana kuti ndorega? John chapter 17, tangire pavhesi 1. Manyai, ndatoda kuverenga mavhesi 5 anonyatsotitsanangurira pachena kuti vanotenda ndava nani. Kutenda kunouya nekunzwa, uye kunzwa kunouya neshoko raMwari. Kureva kuti kana kutenda kuchiuya nekunzwa, uye kunzwa kuchiuya neshoko raMwari, kureva kuti asati anzwa shoko raMwari atobuda kare palisti revanotenda. Yes. Haugone kuti unotenda usati wanzwa shoko raMwari. Ukati Mwari ariko, hazvireve kuti unotenda. Satani chaiye anotozvitaura kuti Mwari ariko. James anoti Satani anotodedera asi haatende. Unotenda kana wanzwa. Saka isati yaverengwa John 17, shoko rati munhu anotenda nemoyo oruramiswa, munhu anopupura nemuromo oponeswa, ani kana ani anodana kuzita rake achaponeswa. Vangagodana sei kuna iye wavasina kutenda kwaari? Vangagotenda sei kuna iye wavasina kunzwa nezvake? Vangagonzwa sei kuna iye kana kusina anoparidza? Vachaparidza sei kana vasina kutumwa? Sezvazvakanyorwa nerugwaro rwuchiti dzakanaka sei tsoka dzevanouya nemashoko erugare. Kureva kuti anotenda ngaatende kana anzwa, uye kana agozotenda ndo paanozodana kuzita raMwari oponeswa. Haadane kana asina kutenda, haatende kana asina kunzwa, haanzwe kana kusina muparidzi, havaparidze kana vasina kutumwa. Amen. Ko kukaparidzwa nevasina kutumwa, chii chinoitika? Pane kutenda here kunowanikwa pamunhu aparidzirwa neasina kutumwa? Pane kutenda. Saka uri kuona here kuti hatingabve pano
tisina kuzoburitsa futi umbowo wokuti vakatumwa vanoparidza vachiti. Nekuti munhu akati ndakatumwa mungamurambire maamusipo. Haungangoti unotumwa shoko rusati nyepere. Anoti ndiri ndega mugomo ndakanzwa izwi rikati enda unoparidza mwanangu. Munhu akadaro munomurambira sei? Nekuti hakuna anoparidza anoti handina kutumwa. Zvigevenga zvakawanda zvinoti ndakatumwa, ndakatumwa, ndakatumwa. Gore rakapera ndakaona paine advert yanga iri muHerald ZRP ichiti chenjererai mabogus police officers. Mukaona mupurisa achitaura zvakati, kumbirai kuona chitupa chake chebasi, monyora nhamba dziri ipapo. Kana misina kugutsikana, endai nechitupa ichocho papolice station iri padhuze nemi, kureva kuti ZRP yaitochenjedzawo vanhu veZimbabwe kwava nemabogus police officers. Kunozoshayikwa sei mabogus preaching officers kana kuine mabogus police officers? Nemasoja chaiwo kune effect. Anongofamba achindiri gunners, ndipei doro. Dzinotopuhwa doro remahara mubhawa dzichichikidzira vanhu dzichiti ndiri musoja. Saka hatinawo here vaparidzi venhema? Tichaibata nhau iyoyo, ngatimboisiyai. Tichaibata kwakunoda kunoti tipedzese, asi ndoziva kuti vamwe vachagumbuka. Asi kugumbuka ndo kunototipa simba rekuparidza mazuva ese. Zvekuti tikatoparidza pakashayiwa anogumbuka, tine takuda kutoziva kuti tatadzei kuparidza kwacho. Muhistory yevhangeri harina kumbobvira rakaparidzwa pakashayikwa anoita sei zvake? Anogumbuka. Hari chokwadi haridaro. But ngatimboisiyai shoko rati iro vanoparidza sei kana vasina kutumwa. Kureva kuti Jesu ari kuda kuponesa vanhu. Jesu akarembera paKalvari. Jesu akamuka kuvakafu. Ndiye anofanira kutanga atuma vanonoparidza. Vanonoparidza voenda voparidza. Kana vaparidza kozoita vanonzwa shoko rinenge raparidzwa. Pakati pevanenge vanzwa pozoita vanotenda. Pakati pevanenge vatenda poita vanozodana kuzita rake voponeswa. Iyoyo ndo yatichada kuti tibate, tozobata yaEsau naJakobho. But tisati tabata zvakawanda, ngatimbotsvagai mhinduro yekuti Jesu akati Mwari wakada nyika nekudaro akaipa mwanakomana akanga ari mumwe chete kuti ani kana ani anotenda arege kufa asawane upenyu husingaperi. Kureva kuti kuponeswa hakusi kuwanikwa naani kana ani, asi kuri kuwanikwa naani kana ani vanenge vatenda. Saka kutenda icondition yekuponeswa. Ukatotadza kutenda haupone. Mubvunzo ndokuti iko kutenda kwacho kunouya sei? Zvikanzi hakunouya nekunzwa asi kunzwa shoko raMwari. Kureva kuti shoko raMwari rikaparidzwa ndo rinozoburitsa vanotenda nevasingatende. Kana pasina shoko raparidzwa hapana anogona kuti ndinotenda, uye hapana anogona kuti uyu haatende. Uye harisi rese rinenge raparidzwa futi rinofanira kutanga raparidzwa nevakatumwa. Ha! Imbombera Jesu maoko. Saka mubvunzo wangu ndoti madzibaba Vanadium vari pasowe vakatumwa here? Tichaibata nhau iyoyo? Vamwazha vakatumwa here? Vaguti vakatumwa here? Vamagaya vakatumwa here? Vamakandiwa vakatumwa here? Ngatimboisiyai. But ichada kubatwa. Iyeni ndiri pano ndichada kuzoona futi ndakatumwawo here? Ndinogona kukuparidzira iwo futi ndisina kutumwa. Asi Bhaibheri richatibatsira kudivhaina vakaita sei? Vakatumwa chaizvo chaizvo. Ndava nani vakatumwa? Tichaibata. Toda kumbobata nhau yekutenda. Ndazvanzi ani kana ani anotenda hahafe anowana upenyu husingaperi. Kureva kuti kana uchida kuti urege kufa une condition yaunofanira kumita ndeyekutenda. Condition iyoyo. Munotenda here bamukuru? Munotenda here tsano? Mai guru munotenda here? Tete munotenda here? Amai munotenda here?
sekuru munotenda here? John chapter 17 verse 1 ichatitaurira zvakanaka kutenda, nekuti kutenda kunotaurwa nemazwi matatu mubhaibheri. Pamwe pacho panonzi vakatenda, pamwe pacho vanonzi vakateerera zvaiparidzwa, pamwe pacho vanonzi vakagamuchira shoko raiparidzwa. Mazwi iwaya ese ari matatu anoreva zvakafanana: kutenda, kugamuchira shoko nekuteerera shoko rakaparidzwa. Kuteerera kwokugamuchira, kwete kuteerera kwokungoti ndarinzwa. Aiwa, kuteerera kwokuita receive the word, kureva kuti ukanzwa pachinzi they believed, pane pachireva kuti vakatenda. Ukanzwa pachinzi they received the word, pane pachinzi vakatenda futi. Ukaona pachinzi they attended to the word of God, panenge pachinzi vakatenda futi. Mavara ese iwaya ari matatu anotaura zvimwe chete, anenge achipupura kuti munhu atenda. Unogona kutenda, unogona kugamuchira shoko, unogona kuti uite attend to the word that is being preached. In these three circumstances unenge watenda. But paJohn 17 Jesu ainyengetera kuna Mwari. Saka tiri kuda kuti tinzwe hurukuro pakati paJesu naMwari. Ndiye achanyatsotitaurira musi uyu pakanaka pasina munhu. Ndi Jesu aitaura naMwari vari vaviri. Anofanira kutipa anza. Pari kunzi ani kana ani anotenda anorega kufa. Painzi munhu achachuza here kuti ndinoda kutenda kana kuti handidi kutenda. Anoita kuti munhu atende ndiani? Munhu ana ability here yekungozvigonesa ega kutenda. Kutenda kwacho kunoitika sei? Toda kunzwa Jesu achinyengetera. Itai moyo murefu, nekuti ndichada kuti iverengwe kusvika kuverse 9, 10 or 11. John chapter 17 verengai. Jesu akataura izvozvo akatarira kudenga akati. Saka aitaura akadai so. Akataura akatarisa kudenga. Baba, nguva yasvika. Akati Baba, nguva yasvika. Kudzai mwanakomana wenyu. Kudzai mwanakomana wenyu. Kuti mwanakomana akukudzei imi kana mamukudza iye obva azokukudzaiwo. Sezvamakamupa simba pamusoro penyama yose. Aha. Zvikanzi muri kurangarira here Baba kuti makapa mwanakomana simba pamusoro penyama yese. Kureva kuti nyama yese, vanhu vese vari panyika pano, mwanakomana akapiwa simba pamusoro pavo. Kuti aite sei? Kuti vose vamakamupa. Kuti vese vamakamupa avape upenyu husingaperi. Tsokorodzai verse 2 iyoyo. Sezvamakamupa simba pamusoro penyama yose. Sezvamakapa mwanakomana simba pamusoro penyama yese. Kuti vose vamakamupa. Kwete kuti nyama yese ayewa. Vese vamakamupa avape upenyu husingaperi. Avape upenyu husingaperi. Kureva kuti tine bhodhi taakutonyora izvezvi kuti vachapiwa upenyu husingaperi havasi vanhu vanongodawo havo kuhuwana. Vanhu vaakatopiwa kare namudhara. Iti kunari pasaidi pako wazvinzwa here kuti achawana upenyu husingaperi achahuwana kumwanakomana ndokunge Baba vakakuita hand over iwewe kumwanakomana vamakamupa. Kureva kuti vakapiwa kuna Jesu ndo vaachapa upenyu husingaperi. Kureva kuti Jesu haasi kutsvaka vekupa upenyu husingaperi. Anotori nevanhu vaakapiwa kudhara kare. Kureva kuti kuuya kwandaita pano handisi kutsvaka vanoda havo kutendeuka. Ndatouya kuzoona vakapiwa Jesu kare naMwari kuti ndevapi tichavaona nekutenda shoko ratiri kuparidza irori. Yes. Upenyu husingapere ndiwo. Upenyu husingapere ndehupi? Kuti vakuzivei imi. Vakaziva Mwari. Mwari uri oga. Wazvokwadi. naJesu Kristu wamakatuma. Ukatoona vanhu vaziva Mwari wazvokwadi, vakaziva Jesu Kristu akatumwa, vatova naho upenyu husingaperi. Amen. Kureva kuti unogona kutoisa ruoko muhomwe ukatoti ndinotori naho izvezvi kana waakuhuziva. Kana ukaziva Mwari wezvokwadi naJesu akatumwa, watova nawo. Yes. Asi haikona kukurumidza kuti ndinawo.
nekuti abva ati wezvokwadi aitoziva kuti kune mumwe mwari wenhema. Yes. Unogona kunge uina mwari wawakuziva ndewezvokwadi here? Mwari wawakuziva handei nayo. Ndakakukudzai panyika. Zvikanzi naJesu mudhara, ndakakukudzai ndiri panyika. Ndapedza basa ramakandipa. Basa ramakandipa chairo ndapedza. Kuti ndiriite. Ndatoriita ndikapedza. Zvino imi Baba. Imi Baba. Mundikudzei pamberi penyu. Ndikudzei pamberi penyu. Nekukudzwa kwandaiva nako kwamuri nyika isati yavapo. Kana ndadzoka ikoko mondidzosera kukudzwa kwandaive nako nyika isati yavapo. Ndine jasi randaimbopfeka Adhamu asati asikwa. Ndoda kuti pandodzoka ndiri wane jasi iroro. Handisi kutsvaga promotion ayewa. Ndinoda kungowana ngwanda dzangu dzandakasiya dziri right. Yes. Ndakaratidza vanhu vamakandipa panyika zita renyu. Aha! Ivhesi 6 yamuri kuverenga kai? Yes. Idzokorodzei. Ndakaratidza vanhu vamakandipa panyika zita renyu. Bvunza ari pasaidi pako kuti vakaratidzwa zita iri ndavanani? Aiwa, ndoda anopindura. Ndiani anoda? Varume vakagara apa vakapa wale wala anosimuka. Uye mpindure kuti vanhu vakaratidzwa zita ndavanani? Uye mutaure pamaiki. Sina kuti vanhu vakunzwei. Uye ikani. Oreterekeni mutsvaga mudzimai 1 pamaladies ari panapa. Uye itione. Imi mama makagara uye. Uye itione. Vhesi yati vakaratidzwa zita raMwari ndavanani? Oreterekei idzokorodzwe. Mirai ipapa, tarisai kukamera uko. Chida kuti muinzwe ichiverengwa mugozotitaurira kuti vakaratidzwa zita raMwari ndavanani. Ndakaratidza vanhu vamakandipa panyika zita renyu. Vakaratidzwa zita raMwari ndavanani? Vanhu vakapuwa Jesu panyika. Nani? naMwari. Ngatiombererei maoko. Vagona. Kureva kuti kune vakasara vasingatomboziva zita iroro. Kozoita vanoziva zita raMwari. Yes. Ipapo mukamutsvaga Jesu achitaura nhau iyi. Haana kana one day raakataura zita rekuti Jehovha ari panyika pano. Aitaura achiti Baba. NechiHebheru kuti Abba. Paaida kushandisa izwi rekuti Mwari, aishandisa rekuti Yahweh. Zvekuti akatonzwa vanhu vachiti Jehovha anotoshama kuti hai, ndevanani vakariona kupi zita iroro. Nekuti panyika pano kana paine munhu aifanira kuziva zita raBaba ndeakabva ikoko kuna baba wacho. Yes. Vanhu havana kuziva kuti zita raBaba rakanga riri rekuti Jesus Christ. Yes. Ndiro zita raBaba iroro. Amen. Saka paakatoya achinzi Jesus Christ, rarisiri rake. Rariri zita raBaba, biraone ichabuda pachena manje manje. But ngatiisiyei. Saka uchiona ukaverenga kubva pana Matthew kusvika pana Revelation, izwi rekuti Jehovha arimo muBhaibheri. Vana Pauro havana kumborishandisa. Yes. Vakanga vachiziva secret yandiri kukutaurirai. Vanhu vazhinji havaizive. Yes. Kuti zita rekuti Jehovha harisi zita raMwari. Handisi kuda kutaura kwenguva yakareba nenhau iyoyo. Ukatsvaga zvakanaka zvinyorwa zvako wakadzikama. VaHebheru ndivo vakagadzira zita rekuti Jehovha, vachiti rekuti Yahweh riri too sacred, tinogona kurimhura Mwari akatiuraya. Saka muchiona Jesu achiparidzwa naPeter pachapter 4 verse 10 kusvika pa12, iverenge Nyamabasa. Nhau yezita raMwari yakataurwa zvakanaka. Da kuti muinzwe kuti Mwari anonzani.
muzive imi mose zivai imi mose navanhu vose vaisraeri navanhu vose vaisraeri kuti muzita rajesu kristu Kuz- wenazareta muzita rajesu kristu wenazareta wamakarovera pamuchinjikwa uya wamakarovera uyawo iye wakamutswa namwari kuwakafa akazomutswa kana mwari muchinda uyawo nezita iri nezita irori rekuti ngatingoti nezita iri rangarire kuti iroro jesu kristu. yes Yes, munhu uyu umire pano pamberi penyu apora uyo apora nezita rajesu kristu. ndiye ibwe rakazvidzwa nemi vavaki jesu kristu ndiye ibwe rakazvidzwa nemi vavaki imi vajudha imi. rikaitwa musoro wekona mwari ndokubva ariita musoro wekona ibwe irori. nokuti hakuna kuponeswa kune mumwe Hakuna ruponeso runobva kune mumwe, nokuti hakuna rimwe zita pasi pedenga hakuna rimwe zita pasi pedenga rakapiwa pakati pavanhu rakapiwa pakati pavanhu ratingasunungurwa naro ratingasunungurwa naro. Saka zita ratakapiwa nderekuti chii? jesu kristu Ndo zita ramwari. yes Mwari anonzi jesu kristu. Ndokubva zita iro razonzi raakupiwa mwanakomana. yes Bvunza ripazati pako kuti unozvitenda here? Zita rakuti jesu kristu rakanga riri ramwari ndokubva razopiwa kuna jesu kristu. Inotori nhaka yaakapiwa. yes Iverengeka Hebrews chapter 1 verse 3. Ingotangirei paverse 1 tiwane context. Mwari akataura kare kumadzibaba, mwari wakataura kare kuna madzibaba muvaprofita muvaprofita nemigove mizhinji uye nemitoo mizhinji, uye nemitoo mizhinji asi pakupedzisira kwamazuva zvino ano pakupedzisira kwamazuva ano akataura kwatiri wakataura mumwanakomana kwatiri mumwanakomana wake waakaita mudyi wenhaka yezvinhu zvake waakaita zvose, mudyi wenhaka yezvinhu zvose waakaitawo naye nyika. waakaitawo naye nyika iye chadzera chokubwinya kwake Jesu ndiye chadzera chokubwinya kwamwari, nomufananidzo wake chaiye ndiye mufananidzo wamwari chaiye chaiye. The true image of God ndi Jesu Kristu. unochengeta zvinhu zvose nenzwi resimba He rake upholds all things by the word of his power. wakati apedzisa kunatswa kwezvivi Ndokubva apedza kunatswa kwezvivi, Jesu Kristu iyeyu akagara kurudyi rwoumambo ndokubva kudenga agara kurudyi rweumambo kudenga, akapfuura utumwa nokunaka saizvozvo ndokubva apfuura ngirozi dzese nekunaka, sezita raakagara nhaka yaro ndokubva aita zita rekugara nhaka yaro kudai. rakanyanya kunaka kupfuura rawo Zita racho rakanyanya kunaka kupfuura rengirozi, amen akatoita rekugara nhaka. yes Rarisiri rake nderababa. Bvunza ari pasaidhi pako kuti uri kuzvinzwa here izvi? Ndokusaka uchiona vana Pauro havana kumboti Jehovha, vaitaura vachiti Mwari baba waishe wedu Jesu Kristu. yes They never used the word Jehovah. Kana uine bhaibheri izvezvi, vhura. Kana uine riri mufoni, ita rekusecha. Secha wedhi rekuti Jehovah, wosecha maNew Testament scriptures ese, hauriwane. yes Kunze kwerimwe zibhaibheri renhema remaJehovah's Witness rinonzi New World Translation. yes Zvavakazviita maJehovah's Witness varishaya muNew Testament, pese pakanzi Lord vakabvisa vakaisa Jehovah ipapo. Ndiro rega iroro bhaibheri iroro chinyau chebhaibheri. yes Saka isu tinoparidza tichifumura nhema nemisikanzwa yacho futi yakaitwa nevanhu toiziva. yes Zvino ukaona vanhu vane misikanzwa yekuchinja mazwa ari mubhaibheri, vashata kupfuura Satani wacho. yes Ichokwadi chandiri kutaura. Ukaverenga mamanuscripts ebhaibheri maviri, rekuOld Testament rine chiHebheru rinonzi Masoretic text, rekuNew Testament rine chiGiriki rinonzi Textus Receptus, ndo rine mabhuku anobva pana Matthew kusvika pana Revelation. Hauriwane izwi iro rekuti Jehovah. yes Jesu haana kumboritaura. Kana paine munhu aifanira kuziva zita ramudhara manje, ndiJesu akanga abva kuna mudhara. yes Akarinzvenga, kufunga kwako akarinzvengerei. Iwo ungazive zita raMwari kupfuura Jesu akabva kuna Mwari here? Right, ngatiisiyei iyo, ndangoti ndingokudenhawo zvako.
Saka uchiona kana uchitoimbira Jehovha antori mumwe Mwari wauri kuimbira. Yes. Jehovha akafanira kunamatwa. Utona vanhu vakuburitsa madziwa. Anzi tamu mweya. Unenge uri mweya wetsvina. Yes. Zvandiri kutaura izvi kuti zita rekuti Jehovha harisi zita raMwari. Kana mufundisi wako asingazvizive, usamuoneke. Ingotora Bhaibheri rako uende. Yes. Ndikukutaurira chokwadi. Amen. Vhangeri yandiri kuparidzai handina kutanga kuiparidza inini. Tiri muna 2018. Zvinoreva kuti taane 2018 years Jesu azvarwa. Tikabvisa 33 years. Tikabvisa 33 years dzakararamwa naJesu. Tinosara tine 1980 something years. Because chechi ya Jesu yakatanga Jesu amuka kuvakafa. Musi wakaburuka mweya mutsvene. Kureva kuti taane 1980 something years. Shoko raMwari richiparidzwa. Yes. Kubva pabhuku yaActs chapter 1 kusvika pabhuku yaRevelation 22. Pane 40 years dzakarekodwa Bhaibheri. Chechi ichiita sei? Ichifamba. Vana Pauro vachiparidza, vana Johani vachiparidza, vana Peter vachiparidza. Hapana kana one akataura izwi iroro. Rakazotangwa sei zita rekuti Jehovha. Peter aifamba naye haana kuritaura. Yes. John airara pachipfuva chake haana kuritaura. Jesu wacho akabva kudenga haana kuritaura. Rakazotangwa sei kutaurwa pakati pavanhu. Bvunza ripaseti pako kuti simba rekuzotanga kuti Mwari anonzi Jehovha rakabvepi? Ukaenda kuOld Testament, izwi rekuti Jehovha rinowanikwa 7 times chete. Ka7 ndo kariri muKing James version, because ndiro the only reliable version yeBhaibheri yatinayo izvezvi. Kana uine NIV hauna Bhaibheri. Yes. Kana uine Revised Standard Bible hauna Bhaibheri. Yes. Kana uine Good News Bible hauna Bhaibheri. Kana uine English Standard Version hauna Bhaibheri. Yes. Kana uine New American Standard Version hauna Bhaibheri. Iri reshona riri kuverekwa chinyahu futi. Yes. Saka uchiona parinoverengwa tinoricorrecta pese parinoita mistake. Yes. Izvi zvinofanira kuzivikanwa nemushumiri. Iwe ndakutokuudza nekuti ndiri mushumiri. Yes. Zviri kunzwika zvandikutaura? Amen. Pane mazwi akawanda akabviswa muBhaibheri navanhu. Teererai munzwe. Nhau iyi ndichaitaura nekuti ndinotenda kuti pandori naroda kubatsirwa nenhau iyoyi. Bhaibheri ratinaro iri rakanga risiko kwaIsraeri. Iri Bhaibheri ranga risiko iri. Harina kugadzirwa kuIsraeri Bhaibheri. Ingoudza pasaidi pakuti Bhaibheri harina kuprintwa muIsraeri. But Israeri ndiye akanga achinamata Mwari nenzira yemurayiro. Ndiye ane makopi chaiwo echokwadi ebhuku raJoshua, bhuku raGenesis, bhuku raMalakai. NdiIsraeri anawo mapepa iwayo echokwadi. Yes. Jesu haana kuzvarwa muEngland kana muGreece, akazvarirwa muBethlehem, inowanikwa muJerusalemu, inowanikwa muIsraeri. But muIsraeri maitaurwa chiHebheru and a little bit of Aramaic language. The question is, why do we depend now on writings that are found in Rome, Italy, Greece and Britain? Izvo zvisina kuitika ikoko. Ndingangokupai muenzaniso wekuti muno muZimbabwe tinoziva nhoroondo yedu. Tanga tiri pasi peudzvanyiro hwemabhunu tikazowana independence. Mushure mevange vana veZimbabwe vaenda kuhondo vamwe vakanofa vachitsvaga rusununguko. Tobva tawana bhuku rinotsanangura zveindependence yemuno richinzi rakanyorwa nechichewa riri kuMalawi. Muno hamuna bhuku renhoroondo yedu tonoritora kuMalawi.
Do you think kuti Malawi inganyore correct history pamusoro pe-armed struggle yemuZimbabwe kupfuura vanhu vemuZimbabwe? Kwete. Can that happen? Kwete. No. Hazviti. Ndongozi yakaitika paBhaibheri. Kune varume vanonzi Text naHort ndo vakatranslata the first English Bible mugore ra13 something. Rari nemamistake bhuku iroro. Harina kunyatsospreada zvakanaka. Yes. Magiriki, ngatingoti Magiriki. Magiriki vekuGreece. Greece ndiyo nyika ine the oldest education system. Chikoro chakatangira muGreece. Yes. Ndo vanonyatsoziva even medicine chaiyo yakaoriginata from Greece. Chikunzika zvandaura? Yes. Nekuchenjera nekuvhengedzera kwavo vakapinda muIsraeri vakaona kuti Mwari wevaJudha ane minana yaari kuita, ndokubva vakurumidza kuchinja chiHebheru vachichiisa muchiGiriki. Yes. Ndokukonvheta chiAramaiki vakachiisa muchiGiriki. Ezvi kana uchiverenga John 18 unoverenga nechirungu kuti Pirato akataura zvakati. Hauzvizive kuti Pirato anga asiri muHebheru, Pirato anga ari muRoma aitaura chiLatini. Kosei mazwa aPirato muchirungu, iye Pirato anga ari muLatini, muRoma. Kukonzveta, kutranslata kawo. Yes. Hakuna kushata kana kukaitwa nechikonzero chakanaka. King James version izwire kuti King James rinoreva kuti mambo weEngland anonzi James. Yes. Mu 16th century vakadecide kuti vaakuda kunamata Mwari wokuIsraeri. Ndokubva varikruta maGiriki kubva kuGreece vakapinda muEngland. Vakatora maHebheru kubva kuIsraeri. Vakatora zvimwe zvigevenga kubva muItaly. Vakati ndichinjireiwo Bhaibheri renyu iri rine chiGiriki nechiHebheru nechiLatini mundiisire muchirungu. Saka uchiona ukaverenga King James version, peji yekutanga chaiyo yakatonyorerwa King James. Yes. Unotoona kungoti rangu harisiro, it's a revision. Unotoona rakanyorwa kunzi mambo King James tiri kukunyorera Bhaibheri iri tapedza basa ramakatituma. Rakanyorwa nevaranda vaKing James. Ndokubva rapedza kunyorwa mugore ra1611. Ndo musi wakapedza kunyorwa bhuku rinonzi King James version. The good thing about King James, vanga vasina chechi yavaipinda. Yes. Vaingove bedzi mutungamiriri the British monarch. Saka vakatranslata King James. Ndokubva muEngland maakunamatwa Mwari wokuIsraeri vaakuverenga Bhaibheri ranga riine chirungu chakonvertwa chatranslatewa kubva muchiGiriki nechiHebheru nevanhu vakanga vachitobhadhara mari. Vave nepolitics dzavo neindustry dzavo dzavaida kugadzirisa nenhau yeBhaibheri irori. Zvapera izvozvo. Kwakazotanga vana Anglican Church, vana Roman Catholic yanga yatanga kudhara. Machechi aya ndokubva agadzira madhokutrine awo. Doctrine ndokubva raverengerwa King James version. Ndokuonekwa kunzi doctrine rechechi yeAnglican, doctrine reMethodist, doctrine reSalvation Army, doctrine reSeventh Day riri kupesana neKing James. Ndokubva vazoti ngatichigadzira iBhaibheri nyowani rinotsigira doctrine rechechi yedu. Saka uchiona machechi ese akanyora Bhaibheri havaverenge King James nekuti vane zvavakachinja zvisiri muoriginal manuscript. Yes. Example ndere Bhaibheri remaSeventh Day maSavada. Kana uri muSavada ichokwadi kana ndichinyepa da kuti uzoya pamaikapa uti muri kunyepa ubva wauya futi nekopi yeBhaibheri renyu izvezvi tizviprove kuti zvandinotaura nezvechokwadi here. maSavada havatende kuti Jesu ndiMwari, vanoti Jesu ingirozi maikoro. Asi vakabuda kunoparidza mumastreet havazvitaure, unozodzidziswa kana waamupi muchechi mavo. Yes. Nekuda kwokuti havatende kuti Jesu ndiMwari, mavhesi ari muKing James anoti Jesu ndiMwari vakaachinja, ndokubva vagadzira ravo Bhaibheri rinonzi Clear Word Bible. Yes. John chapter 1 verse 1
In the beginning was the Word. The Word was with God. The Word was God. King James. Yes. Nekuti vesi iyi inoti shoko ndi Mwari. Masavada vakaichinja. Vakati in the beginning was the Word. The Word was with God. The Word was a God. With a small g kuzasi. Now, tati vanhu vachakumbuka ndi? Yes. Saka ime nguva yakutoti vanhu vagumbuke. Asi haisiri evhangeri yangu. Ndoda kungopfuura nayo. Saka version yeBhaibheri ine basa. Satani akaona kuti vanhu vangoparidza nhema bedzi. Hazvina kukwana. Ngatigadzire maBhaibheri akanyorwa nevanhu anopesana neshoko raMwari. Ndokubva anyorwa akawanda. Anotaura nhema dzisingabviri. Yes. Ukaverenga Daniel chapter 8 verse 14. Mu King James version ine 18 mawords. Ukaverenga mu Clear Word Bible remasavada mune 49 mawords. Vakawedzera 31 mazwi mu word mu verse ine 18. Nekuti Ellen White akanga aprofita nhema dzekuti Jesu aizodzoka muna 1844 22 October. Zvatadza kuitika izvozvo. Akabva azoti no, ndakanga ndatadza kunyatsodzwisisa. Jesu anga asiri kudzoka, asi kuti kubva paakamuka kubva kuvakafa akazopinda mudenga for the first time muna 1844. Saka kuti izvozvo zviite zvechokwadi, paifanira kuwanikwa vhesi yacho inotaura izvozvo. Ndobva anochinja Daniel chapter 8 verse 14. Daniel chapter 9 chete Bhaibheri remasavadha rakawedzerwa more than 300 mazwi asimo muBhaibheri. Zvandiri kutaura izvo hazvisi kuda mweya mutsvene izvo, zvinoda kuverenga wega Bhaibheri. Yes. Izvezvi ndiri kutoparidza shoko raMwari. Yes. Toda kutoroyonora vanhu vakaroyiwa vakanyeperwa kureva kuti kana uri musavadha izvezvi uri kunamata antikristu. Amen. Nekuti Bhaibheri richinyorwa chapter 22 verse 18 rakarambidzwa kuwedzerwa mazwi kana kutapudza mazwi muBhaibheri hazvitenderwe. Yes. Ndo zvacho zvavakaita masavadha, vakawedzera vakatapudza. Yes. Chapter 3 verse 16 yaTimoti wekutanga inoti this is inoti kudi 1 Timothy chapter 3 verse 16 inoti great is the mystery inoti and without controversy teerera unzwe. Yes. Without controversy great is the mystery of godliness, God manifested in the flesh. Wazvinzwa? Yes. God manifested In the flesh. kureva kuti Jesu ari munyama akanga achiri Mwari chaivo, vakanga vauya vari chii? Ari munyama. Vari munyama. Masavadha zvavasingatende kuti Jesu ndiMwari, vhesi iyi yaizovapikisa. Saka vakaita sei? Vakachinja pakanzi God manifested in the flesh. Ukaverenga Bhaibheri ravo Clear Word Bible pakanzi he manifested in the flesh. Kuti ndiani ari kunzi he ipapo? Zvakwauri. Kana ukati ndichatunga kana kapfupi zvakwauri. Saka hakuna musavadha anoda kutaura neni nhau dzeBhaibheri. Daunganga wavo neuroyi wavo wese ndouziva. Kutoreva kuti kana uri musavadha izvezvi uchibva pano enda unotora Bhaibheri randataura, Bhaibheri renyu Clear Word Bible, wotora King James wotanga kukompea kuti zvanga zvichitaurwa nemurume uya ndezvechokwadi here. Yes. Ndo zvaitwa paBheria. Mufundisi aiti kana aparidza, vaparidzirwa vaigara pasi vonzvera zviri kutaurwa. Yes. Ichokwadi here. Yes. Kana ndanyepawo aiwa ndofanira kutendeuka. Asi ndakuchallenge ndikati kana aripo musavadha izvezvi ane Clear Word Bible racho uya naro pamaika ndikuratidze kuti zvandiri kutaura zvichokwadi. Ndinotoaverenga maBhaibheri aya ndoaziva, ndo basa rangu ndiri mushumiri. Yes. Saka haukone kupinda chechi
inoparidza vhangeri renhema kusvikira yakukwatanura mavhesi acho chaiwo ichiisa mazwi amhama Ellen White. Hazviite. Mwari akati kudi pamusoro pekuwedzera nekutapudza bhaibheri, ndinopupurira mumwe nomumwe unonzwa mashoko okuprofita kwebhuku iyi ndichiti, mukanga maakunzwa mashoko ebhuku iyi, kana munhu akawedzera pazvinhu izvi, mukangowedzera zvakanyorwa mumagwaro, Mwari uchawedzera kwaari madambudziko akanyorwa mubhuku iyi. shamu dzakanyorwa mubhaibheri dzichawedzerwa pamusoro penyu. Kana munhu akabvisa mashoko ebhuku ekuprofita uyu, mukatapudza mashoko ari mubhaibheri, Mwari uchabvisa mugove wake pamuti woupenyu muguta dzvene, hauwane mugove pamuti woupenyu, napazvinhu zvakanyorwa mubhuku iyi. muguta dzvene haupinde. Yes. Kureva kuti mufundisi anofanira kuparidza achitya nekudedera, Yes. arege kutapudza zvakarehwa naMwari kana kuwedzera zvakaita sei zvakarehwa naMwari. Amen. Saka vaya vanoti ngoparidzai musataure machechi, iwe ndiwe unotori mupengo mukuru. Yes. Because mharidzo kana ichitoparidzwa inotori a church activity. Yes. Saka ukatongonzwa shoko rava kuparidzwa chechi yatotanga, hapagone kuzoparidzwa pakanzi hapataurwe machechi, ndamharidzo inotoparidzwa pachechi, chinotori pachechi izvezvi. Yes. Chakasaka masangano aya aite mbiri muAfrica, ipoverty yatiinayo. Vakauya nemari vakavaka machechi structures, vakati ingoyai mupinde, nekuti tine nungo dzekushanda, hatifunge. Hapana akambozvitsvaga kuti iye ari kunzi Ellen White uyu atanga 7th day akambenge atumwa naMwari here zvechokwadi. Hapana akazvitsvaga izvozvo. We are a dumping site of every rubbish. Mabed products akadisapprovwa akakondemwa kuEngland agadzirwa neChina, towatiri kupfeka muno. Hatisi kutora marabu ehembe bedzi nemarabu edhokutirini futi tiri kutora. Yes. Ne-education futi tiri kutora marabu. Saka uchiona Africa ine vanhu vanonzi vari educated, asi Africa ina kana one product yairi kumanufacture iri kuleader the world in terms of quality ne-competitiveness. Yes. I-education isina musoro. Yes. Accounts dziri kudzidzwa muno hadzina kugadzirwa muno, medicine dziri kudzidzwa muno hadzina kugadzirwa muno. We have become outdated. Vanhu vakatanga medicine vaakumberi nayo. Yes. Haukopeka ukaramba uchikokopa mazuva ese, pamwe pacho unozotadza futi kukopa. Ndo zvakaita machechi akadhampa heresi muAfrica. Hapana akaitsvaga kuti vhangeri yavari kuparidza ndeichokwadi here kana kuti haisi yechokwadi. Yes. Ngatidzokerei kunhau yedu. Taachida kubata nhau yebhaibheri, tichida kuratidzana kuti bhaibheri irori rakatranslatewa richibva kumutauro wakanga uchitaurwa chaiwo wechiHebheru nechiGiriki ukaiswa muchirungu. Chinosaka titi verengai King James, original King James version. Haina kunyorwa nechechi yevaridzi, yakanyorerwa King James. Vakanga vasina chechi yavaipinda, vakazopinda Anglican tinozviziva, but pamazuva aya hapana chechi yavaipinda. Yes. Saka harina kuvhiringidzwa zvakanyanya, rine mamistakes mashoma shoma. Mamwe ese maversion emabhaibheri zvinyangadzo. They are not versions, they are perversions of the Bible. Yes. Hatitorina one Bible reshona riri correct izvezvi. Kana Mwari akatipa nyasha ticharitranslata togadzira a good version inopindirana neKing James version. Yes. Tozvigona izvozvo. Takaenda kuchikoro hatisi madofo. We can do that. Zviri kunzika zvandaura? Amen. Hapana kana bhaibheri one reshona riri correct. Hapana. Kana usati wakuzviziva uchigera kuponeswa. Yes. Usati wakuziva shoko raMwari. Hatingadayire vanhu vakafa. Tinodayira vanhu vane zvipenyu zvavanogona kutaura. Yes. Right, regai tiverengerwe shoko raMwari. Verengai John chapter 17 verse 6. Tanga tichibata nhau yezita raMwari kuti Mwari haanzi Jehovha. Mukaverenga the first scripture inotaura wedhi rekuti Jehovha iri mubhaibheri iGenesis chapter 22 verse 14. Yes. Though the first verse in the Bible rinoappear izwi rekuti Jehovha. Izwi rekuti Jehovha ipapo
rakanga risiri zita raMwari. Yes. Vhesi iri ipapo inoti Abrahamu akavakira Mwari atari akaitumidza zita rekuti Jehovha Jaire. Kureva kuti chainzi Jehovha Jaire ipapo rakanga risiri zita rani? raMwari. Rakanga riri zita reatari yaakanga avaka. Yes. Hallelujah. Amen. The other verse yakaconfuse vanhu, Exodus chapter 6 verse 3. Ndo panotaurwa nebhaibheri reshona richiti ndakazviratidza kuna Abhurahamu naJakobho naIsaka saMwari une simba, asi nezita rangu rekuti Jehovha handina kuzviratidza. Ukaiverenga manuscript yacho pamasoretic text Hebrews Exodus chapter 6 verse 3, word rekuti Jehovha ipapo rakaiswa zvemusikanzwa. Yes. Pakaiswa the word Yahweh, ndo word riri ipapo in the original manuscript. Ndinotori naro mufoni mangu manuscript racho, saka handisi kutaura zvekufungidzira. Saka hatigone kuchinja language tobva tachinja nemashoko acho zvese. Tikati God nechirungu, nechindevele kuti unkulu, nechishona kuti Mwari, tingagone here kuzoti kunzi mbudzi nekuti taakuchishona? Zvinoita? Kwete. Hazvita. Translations must not dilute the meaning of the words. So what we are talking about here, we are talking about translations of Bible scriptures from their original language coming down to our local language. Jesu haana kuraramira muno muZimbabwe, akararamira kuIsrael. Israel haitaure chirungu, inotaura chiHebheru. Isu tiri kuverenga bhaibheri rechirungu, hatina kuverenga rechiHebheru. Pandori nezvatakamisa zvanga zviri muchiHebheru zvisina kubuda parakaiswa kuchirungu. Yes. Rikazobva kuchirungu rikazoiswa kuchishona. Zvanzwika zvanotaura? Yes. Yes. Saka kana uri munhu anoda kuponeswa, unonzwisa mashoko ewayo. John chapter 17 verse 6. Ndakaratidza vanhu vamakandipa panyika zita renyu. Vakanga vari venyu, mukandipa ivo, vakachengeta shoko renyu. Ndakaratidza vanhu vamakandipa zita renyu. Saka Jesu achitaura akati zita rani? Zita renyu. Yes. Ukaverenga shoko raMwari unonzwa zvichinzi paMatthew chapter 28 verse 19. Endai munodzidzisa marudzi ose, muvabhabhatidze muzita raBaba nereMwanakomana nereMweya Mutsvene. Ndo mazwi akataurwa naJesu. Iverenge Matthew chapter 28 verse 19. Endai naizvozvo mudzidzise marudzi ose, muvabhabhatidze muzita raBaba nereMwanakomana nereMweya Mutsvene. Saka vanhu havana kuziva kuti zita racho ndiripi. Mukaverenga vhesi iyoyi haanda kuti muvabhabhatidze mumazita anoti raBaba, kozoita reMwanakomana, kozoita reMweya Mutsvene. Akati muzita raBaba nereMwanakomana nereMweya Mutsvene, kureva kuti Baba neMwanakomana neMweya Mutsvene vane zita 1. Yes. Ende usakanganwe kuti aitaurirwa mazwi aya hausiriwe kana inini. Aiudza vadzidzi vake vana Peter vaaifamba navo. Yes. Saka toda kuona Peter, toda kuziva zita raMwari, handiti tobva taenda kunhau yedu. Toda kuziva zita rani? Zita raMwari. Jesu akati muvabhabhatidze muzita raBaba, reMwanakomana nereMweya Mutsvene. Zvakanaka izvo. Saka toda kunzwa Peter musi waakazoparidza Jesu aenda kuti akabhabhatidza vanhu muzita rani. Yes. Baba kana vainzi Thomas, Peter angadai akati muzita raThomas. Mwanakomana zvaanonzi Jesu Kristu, obva ati nera Jesu Kristu, obva azoti nera Holy Spirit. Ngatinzwe kuti Peter zita raBaba akati vanonzani. Zvino vakati vachinzwa izvozvo, iMabasa chapter 2 verse 37. vakabayiwa pamoyo. Vakabayiwa pamoyo. Vakati kuna Petro nokuna vakataura naPeter nevamwe vaApostora, varume hama, tichaiteiko? toita sei shoko tarinzwa? Petro akati kwavari, Petro akati kudii? Tendeukai, tendeukai, mumwe nemumwe wenyu abhabhatidzwe. Aha, toda kuziva kuti vanobhabhatidzwa muzita rani. Jesu akanga ati muzita raBaba, reMwanakomana nereMweya Mutsvene. Toda kuziva kuti Baba vanonzani zita ravo. Tangidzai verse 38. Petro akati kwavari, tendeukai, mumwe nemumwe wenyu abhabhatidzwe muzita raJesu Kristu, kuti mukanganirwe zvivi, mupiwe chipiwa choMweya Mutsvene.
mubvunzo wandinawo ndewekuti Peter akanga akanganwa here? kwete. Nekuti Jesu achitaura kuti vabhabhatidze muzita raBaba, reMwanakomana nereMweya Mutsvene, aitoudza Peter. Apa Peter akanga azosara ega manje. Yes. Zvikanzi apfana kana muchibhabhatidzwa ndara paaiti muzita raBaba paipai aitaura rekuti Jesu Kristu ndiro zita raBaba, ndiro zita reMwanakomana, ndiro zita raMweya Mutsvene. Ndosaka kuExodus chapter 4 zvanzi hakuna rimwe zita ratakapuwa pasi pedenga ratinoponeswa naro. Ndokusaka vana Peter naana Pauro naana John havana kana one day vavakaita mistake vakati Jehovha havana. Yes. Vaizviziva kuti aiwa aive mazwi aitaurwa nevaHebheru. VaHebheru vaiti Mwari anonzi Yahweh. Yahweh zita rinokosha, tikaritaura pese pese anogumbuka akatirova. Ngatitsvagei mamwe mazwi ari nani. Ndokubva vagadzira mazwi akawanda. Rimwe rinoti Elohim, rimwe rinoti Adonai. Rimwe zwi ravakatogadzira rinonziro rinonzani, I'll give you that name, tikarirangarira Hashim. Yes. Hashim rinongoreva kuti the name. Ndozvazvinoreva. Yes. Izwi rekuti Hashim nechiHebheru nechishona kungoti zita. In the name of Hashim. Vachitya kuti Yahweh vakagadzira Hashim. Saka mazwi akagadzirwa navanhu vaIsraeri vachinzvenga rekuti God nechirungu, ndiko kuti Yahweh nechiHebheru, ndiko kuti Mwari nechishona, ndiko kuti mbuye nechichewa, ndiko kuti umkulu nechindevere. Yes. Mazwi esaya haasi kuchinja meaning, ari kuchinja language. Yes. For example, zita rekuti dombo neshona, nechirungu kuti stone, nechigiriki kuti Petros. Yes. Kureva kuti kana munhu akati Petros ari kuti dombo, haana chaachinja. Changochinja chii zvacho? Ilanguage chete. Saka challenge yatakaita ndeyekuti mamwe maversions emabhaibheri haana kungochinja language bedzi, akachinja necontent futi. Ndaane zvaaida kuparidza zvaakanga aona kuti hazvimo mubhaibheri chairo. Chechipiri chacho chavakachinjira, matranslations akaitwa on two bases. The other basis yakanga iri word for word translation, imwe yacho yanga iri meaning to meaning translation. Kuti vanhu vaiti vakaverenga chiHebheru vobvunzana kuti pari kurehwei, zvavafunga kuti ndo zviri kurehwa ndo zvavonyora nechirungu. Pamwe pacho vaingotsvaga word rakangofanana nairoro riri mumutauro wavarada kuriisa. Yes. Saka the King James version is not perverted because havana kushandisa meaning to meaning, which depends on the psychological abilities of those that were translating. They used word for word. In other words, vaingoti vakasangana nezwi ravasingazive vaingobvunza kuti describe by word iri, votsvaga rakadaro rekuchirungu. That's why risina kupevetwa. Zvandatotaura izvozvi, vamwe vanotochena netsiyo dzese kuchembera vachiparidza vasingazvizive. Yes. Uye hazvidi Bible college zvandataura izvi. Ina handa kuenda kuBible college, nekuti hakuna muparidza anofanira kuenda kuBible college. Bhaibheri hamuna akamboenda kuBible college. Yes. Bhaibheri unofanira kuzarurirwa. Yes. Zvausingagoni kuzarurirwa unongotsvaga zvinyorwa zvacho woverenga wega pasina kubhadhara school fees kuna someone. Hazvisi necessary izvozvo. Tinoda kuziva kuti munhu anotenda nenzira ipi, ndo zvatisvitsa kwese kunana Jehovha. Zvichida izvezvi kutotanga kuzvinzwa kuti Mwari hanzi Jehovha. Kana watanga kuzvinzwa simudza ruoko rwakutoni. If this is your first time kuzvinzwa, chinosaka unge usvike pari nhasi usina kuzvinzwa, inhau yekuti uri kuparidzirwa nemunhu asingazive chokwadi. Yes. Zvandiri kukutaurira izvi hazvisi zvinhu zvandinokumanikidza kuti utende. Ndosaka ndichikutaurira Bhaibheri, ndichikuti Bhaibheri rinoti zvakati. Unofanira kunge uchigona kuzviverengera wega Bhaibheri wewe. Yes. Uchinzwa kuti ichokwadi here. Zvandataura zvinhu zvitatu zvakakosha. Chekutanga ndati, enda unocheka kuti kubhuku yaMatthew chapter 1 kusvika paRevelation 22 ndiwo anonzi maNew Testament books.
ririmo here izwi rekuti Jehovha? Unogona kutozviverifya izvezvi manheru ano. Chechipiri, ichokwadi here kuti muKing James Version only 7 times this word appears, and yet the word God appears more than 2,000 times. Why? The third thing is, mavhesi ataverengesa hanzi naJesu ndakaratidza vanhu vamakandipa zita renyu, dzokurodza verse 6 yaJohn chapter 17. Ndakaratidza vanhu vamakandipa panyika zita renyu. Inzwai matauriro ake, ndakaratidza vanhu vamakandipa zita renyu. Yes. Kureva kuti dai rakanga riri rekuti Jehovha, tingadai takapaona pavakaratidzwa zita racho. Yes. Hamusi kuzvionera vadikani. Because kana ririroka hazvainetsa, tingadai tine pakanzi naJesu Jehovha vari kumusoro kudenga. He never used that word. Yes. Not even once. Not even vaJudha vacho vaipesana naye ari munyama. They never used that word. Yes. Kureva kuti izwi rekuti Jehovha inickname yakapiwa Mwari navaHebheru sezvakaita mamwe mazwi ese andakutaurira yaya. Ana Hashimu navana Adonai, vana Jehovha Nisi, ana Jehovha Jaire, ana Jehovha Rafa, haasi mazita aMwari. Ende munoverenga dai tine nguva taaverenga ese tinoaziva paari. Example yandakupai iGenesis 22 verse 14. Abraham haana kumboti Mwari anonzi Jehovha Jaire, akaunganidza matombo akati matombo aya ndiwo anonzi Jehovha Jaire. Iverengei mumwe anoti hakuna vhesi yakadaro. Tichaverenga maviri nekuda kwenguva yedu. Imwe yacho iri paJudges chapter 6 yaJehovha Nisi, Jehovha Shalom, sorry. Pamunoti Jehovha Shalom pe harisi zita raMwari. Yes. Muchanzwa akataura mazwi acho ekuti Jehovha Shalom kuti aitaura Mwari here. Ngatimbobatai Jehovha Jaire. Ndavanoti Jehovha Jaire vanenge vachiti kuda Mwari anopa. Jaire rinoreva kuti kupa. Nyamba Abraham paakati Jehovha Jaire aireva kuti the Lord who provides unto himself. Nekuti mugomo reMoriya Abraham haana chakapiwa naMwari. Mwari ndiye aida Isaac kuti abayirwe kuna Mwari. Ndobva Mwari azoti bvisa Isaac uise gwai randakuratidza here. Kureva kuti Mwari akaratidza Abraham gwai raaifanira kuendesa kuna Mwari. Yes. Saka Jaire haasi munhu ari kupiwa, ndiMwari ari kuzvipa chibayiro amene. Yes. Verenga Genesis chapter 22 verse 14. Ichokwadi here kuti zita rekuti Jaire, Jehovha Jaire harisi zita raMwari, izita rematombo aAbraham. Abraham akatumidza nzvimbo iyo zita rinonzi Jehovha Jaire. Saka nanhasi vanositi pagomo raShe ndipo paachaonekwa. Tsokorodzai. Abraham akatumidza nzvimbo iyo zita rinonzi Jehovha Jaire. Bvunza ari pasaidi pako kuti Jehovha Jaire izita rei? Iatari yaakavaka mugomo reMoriya. Yes. Ngatitsvagei Jehovha Shalom kuti izita raMwari here. Hatiti mafamily of God munoti Shalom God, Shalom, Jehovha Shalom. 6:20 dzaJudges. Asi mutumwa waShe akati kwaari, mutumwa waMwari akataura naGidheoni, tora nyama nezvingwa zvisina kuviriswa, tora nyama nezvingwa zvisina kuviriswa, uzviise padombo iri, uzviise padombo iri, wodururawo muto. durura muto Gidheoni. Iye akaita saizvozvo. Gidheoni akaita saizvozvo. Mutumwa waShe ndokutambanudza muromo wetsvimbo, ndobva mutumwa waShe atambanudza tsvimbo yake kudai yakanga iri muruoko rwake, yanga akabata, akagunzva nyama nezvingwa zvisina ndobva kuviriswa. kunzva nyama nezvingwa, Moto ukabuda padombo, ndobva moto wabuda padombo, ukapedza nyama nezvingwa zvisina ukapedza kuviriswa. nyama nezvingwa zvisina kuviriswa. Mutumwa waShe ndokunyangarika Ndobva pamberi pake. mutumwa waMwari atsakatika. Ipapo Gidheoni akaona kuti mutumwa waShe. Akati ndaona ngirozi. Gidheoni akati, haiwa Ishe Mwari, nokuti ndaona mutumwa waShe zviso zvakatarisana. Ndaona ngirozi zviso zvakatarisana. Asi Ishe wakati kwaari, rugare ngariwe newe, usatya haungafi. Ipapo Gidheoni akavakirapo Ishe atari. Akavakira ani atari? Ishe. Akavakira Ishe atari. Akaitumidza zita rinonzi Jehovha Shalom. Ichiripo nanhasi paOfra yaEbhari. Saka chinonzi Jehovha Shalom chi? Iatari yani? Asi hamuna kudzidziswa here kuti Mwari anonzi Jehovha Shalom? Dai tine nguva taverenga Jehovha Nisi, iverengei pastor. Tongoverenga yechitatu topfuurira mberi nevhangeri yedu. Unofunga kuti ungaite nharo ukachinja vhangeri here, ukachinja mavhesi ari muBhaibheri? That will never happen. Yes.
verengai tinzwe. Jehovha nisi zita rani? Exodus 17 verse 15. Exodus chapter 15 verse 17. 17 verse 15. Okay, 17 verse 15. Yes. Ipapo Mozisi akavaka atari. Moses akavaka atari. Akaitumidza zita rinonzi Jehovha Nisi. Tsokorodzai. Ipapo Mozisi akavaka atari. Moses akavaka atari. Akaitumidza zita rinonzi Jehovha Nisi. Chakatumidzwa zita rekunzi Jehovha nisi chi? Atari. Atari yani? Ya Moses. Asi makanzi zita raMwari kai? Mwari anonzi Jehovha nisi. Chi chinosaka munyeperwe kusvika pakadaro. Kusaverenga magwaro mega. Yes. Nekuti handina kumboya neBhaibheri nyowani. Tiri kukuratidzai shoko irori ramina rokudzimba dzenyu. Hallelujah. Amen. Hande John chapter 17 verse 6. Toda kuziva kuti munhu kana achitenda anotenda kana zvadii. Ndakaratidza vanhu vamakandipa panyika zita renyu. Zita renyu ndiro randakavaratidza. Vakanga vari venyu. Vanhu ava vagara ndevenyu. Mukandipa ivo. Ndokubva imi mandipa vanhu vacho. Vakachengeta shoko renyu. Ndokubva vachengeta shoko renyu. Ngatiomberei Jesu maoko. Waona kuti anotenda munhu akaita sei? Tanga tichida kupindura mubvunzo wekuti anotenda ndiani? Yes. Zvikanzi ndakaratidza vanhu vamakandipa zita renyu. Vakachengeta shoko renyu. Vakanga vari venyu mukandipa ivo. Yes. Chakasaka vachengete shoko chi? Vakanga vari vani zvavo? Vamwari. Vakanga vagara vari vanhu vaMwari kudhara. Yes. Kureva kuti shoko randiri kuparidza iri kana uri waMwari ucharichengeta. Iko kurichengeta ndokutoritenda kwacho. Amen. Asi zvinongoitika bedzi kana wagara uri wani zvako. Vamwari. Mwari achingoda kukudzosa kwaari. Achikuziva kudhara nezita rako. Yes. Kuti ndina nhingi wangu ari marondera. Kana shoko rasvika kwaari acharitenda. Yes. Obva azoponeswa. Hari kunyengetedzi shoko raMwari. Rinotokuramba. Rinogona kukusvota semangai asina kuibva. Yes. Kana usina kunyorwa mubhuku yeupenyu. Yes. Rokusvota zvisingabviri. Ugoita nharonge une chaunoziva futi pamusoro peBhaibheri ayo. Ipapo uchida kuita nharo dzeBhaibheri. Chikoro chaicho chinoda kuverenga. Form 4 wakafoira futi. Kana C chaiyo hauna. Ndo paunoda kuita tunharo tusina nebasa rese. Nenhau dzeBhaibheri. Zvikumba nesauti hakuna futi. Kutadza kutengera mhuri sauti. Vhangeri rinoparidzwa kuti vanenge vachifanira kuponeswa vaponeswa. Yes. Vanotozikanwa kare. Yes. Kwete vari kutsvagwa kuti dai vaponeswa kana vachida kana vasingadi. Kana usingaderegera vhangeri haikunyengetedze kuti uponeswe. Amen. Asi ukasaponeswa neshoko rakadai, judgment is coming. Yes. You will be condemned to the lake of fire. Ndio maparidzirwo aiitwa naana Pauro. Yes. Havana kunyengetedza vanhu kuti vatendeuke. Vaitoudza vanhu. Vanoponeswa vanozikanwa kare. Verengai Revelation chapter 17 verse 8. Mutiudze kuti vanoponeswa ndavanani. Ingoverengai mavhesi ari matatu tobva tadzokera panhau yekutenda. Vanoponeswa vanozikanwa kare. Yes. Yes. Chikara chawaona. Chikara chawaona. Chaivapo hachisisipo. Chaivapo hachisisipo. Chinoda kukwira chibva mugomba chinoda rakadzika. kukwira chichienda chichibva mugomba rakadzikadzika. Kundoparadzwa. Chichaenda kunoparadzwa. Vanogara panyika. Vanogara panyika. Vasina kunyorwa mazita avo mubhuku yeupenyu. Vasina kunyorwa mazita avo mubhuku yeupenyu. Kubva pakusikwa kwenyika. Nyika isati yavambwa. Vachashamiswa kana vachiona chikara. Ndo vachanakirwa nechikara pachichauya. Pachauya vhangeri yenhema kune vachanakirwa nayo. Yes. Ndavanani zvikanzi aiwa havasi vanhu vese. Vaya vasina kunyorwa mubhuku yeupenyu kubva pakusikwa kwenyika. Yes. Saka Mwari akanyora bhuku yeupenyu kare. Vhangeri inoiswa pamberi pevana. Kana iri yechokwadi, Mwari achavhura mwoyo wevaakanyora mubhuku yeupenyu kuti vatende. Yes. Kana usimo mubhuku yeupenyu, vhangeri yechokwadi inokuvava. Kobva kwazouya yenhema inenge ichiti receive your money. Wobva wajamba ungo uchatsemuka kudai. Woparara. Yes. Chitorerwa mari. Uchinzi Mwari achakukomborera.
ikauya vhangeri yenhema vasimo mubhuku yeupenyu ndo vachajamba kuda izo. Yes. Yechokwadi inotendwa nevakanyorwa mubhuku yeupenyu. Revelation chapter 13 verse 1. Zvino ndakaona chikara chikwira chibva mugungwa. Yes. Chine nyanga dzine 10 nemisoro minomwe. The Antichrist airewawo. Napamusoro penyanga dzacho pakanga paine korona dzine 10. Yes. Napamusoro pemisoro yacho mazita okumhura Mwari. Changa chine mazita ekumhura Mwari. Chikara ichi ndakaona chakanga chakaita sengwe. Chakaita sengwe seleopard. Netsoka dzacho sedzebere. Chine tsoka sedzebere. Nemuromo wacho somuromo weshumba. Chine vhangeri inoda kufanana neshumba yerudzi rwaJudha. Shato ikachipa simba rayo. Satani ndokubva apa Antikristu simba. Nechigaro chayo choushe. Satani ndokubva apa Antikristu chigaro chake cheushe. Namasimba makuru. Satani ndokubva apa Antikristu masimba. Mumwe musoro wacho wakanga wakaita sowakakuwadzwa kusvikira parufu. Asi ronda rakazenge rapora. Asi vanga raifanira kuuraya rakanga rapora. Chii chakaitika John? Nyika yose ikashamiswa ikatevera chikara. Ndokubva nyika yese yashamiswa ikati hatisati tamboona munhu waMwari akadai. Chiverengai verse 8. Ingoverengai pedzisai vhesi iyoyo muenda pavhesi 8. Vakanamata shato. Vakanamata Satani. Nokuti yakapa chikara masimba. Nekuti yakapa Antikristu masimba. Vakanamata chikara vachiti. Vakanamata Antikristu vachiti. Ndianiko wakafanana nechikara? Ndianiko wakafanana nechikara? Ndianiko unogona kurwa nacho? Ndianiko ane simba rinoenzana neremuprofita? Ipapo chakapiwa muromo unotaura mashoko makuru nezvokumhura. Chikapiwa simba kuti zviite mwedzi na 42. Verse 8. Vose vanogara panyika. Vese vanogara panyika vachachinamata. Vachanamata Antikristu. Ivo vasina kunyorwa mazita avo mubhuku yeupenyu neegwayana yakabayiwa kubva pakusikwa kwenyika. Umberera Jesu maoko. Dzokorodza verse 8. Unzwe kuti vanotenda Antikristu ndavanani? Vose vanogara panyika. Vese vanogara panyika vachachinamata. Vachanamata Antikristu. Ivo vasina kunyorwa zita ravo mubhuku yeupenyu neegwayana. Vasina kunyorwa mazita avo mubhuku yegwayana rakabayiwa kubva pakusikwa kwenyika. Bhuku iri harisi kunyorwa izvezvi kuti ukatendeuka onyora kudai. Rakanyorwa nyika isati yavambwa. Amen. Saka vhangeri pariri kuuya harisi kutsvaga vanhu vangangoda havo kuponeswa. Vanotenda vacho ndavanani. Zvikanzi ndakaratidza vanhu vamakandipa zita renyu vakanga vari venyu mukandipa ivo. Ndakavapa mashoko amakandipa vakagamuchira. Dzokerai kuJohn 17. Yes. Mutangidze zvakare pavhesi 6 tisvike ku11 kwatanga tichida kusvika. Ndakaratidza tione kuti vanotenda ndavanani. Nekuti John 3:16 yakati ani kana ani anotenda arege kufa. Yes. Asi anowana upenyu usingaperi. Saka toda kuwana mavhesi 5 achatiudza kuti munhu agotenda what is the requirement. Because salvation is not given to everyone. It is given to everyone that believes. Which means believing is a condition that one must meet for them to be saved. Yes. But the question is, do we have the ability to believe on our own without help from Jesus himself? Yes. Ndakaratidza vanhu vamakandipa panyika zita renyu. Yes. Vakanga vari venyu. Ndevenyu vanhu ava. Mukandipa ivo. Ndobva matondipa kudai. Vakachengeta shoko renyu. Vakatenda shoko renyu. Zvino vanoziva kuti zvose zvamakandipa zvinobva kwamuri. Zvese vanozviziva kuti ndezvenyu. Nokuti ndakavapa mashoko amakandipa. Zvaari kuti zvese zvandakavapa mashoko aakauya nawo. Vakaagamuchira. Ndokubva vatenda mashoko aya. Vakaziva zviro kwazvo kuti ndakabva kwamuri. Vagamuchira mashoko vakaziva kuti akabva kuna Mwari Jesu wacho. Vakatenda kuti ndakatumwa nemi. Ndokubva vanhu vatenda kuti chokwadi Jesu akatumwa naMwari. Ndinovanyengeterera ivo. Ndiri kunyengeterera vamakandipa ava vari mubhuku yeupenyu ava. Handinyengeterere nyika. Handinamatire nyika. Asi avo vamakandipa. Ndinonyengeterera vamakandipa. Nokuti ndivo venyu. Ndo venyu ivavo. Zvose zvangu ndezvenyu. Mazvinzwawo? Handiti munobata goma muchinyengeterera nyika. Jesu achinamata ari panyika ino akati handinyengeterere nyika. Amen. Ndiri kunyengeterera avo vamakandipa nekuti ndivo venyu. Yes. Handeinayo. Zvose zvangu ndezvenyu. Zvese zvangu ndezvenyu. Nezvenyu ndezvangu. Zvenyu ndezvangu. Ndakudzwa mavari. Ndakudzwa mavari. Ini ndichiri munyika. Ini ndichiri munyika. Asi ivo vari munyika.
ini handisiri munyika ini handisisiri munyika asi ivo vari munyika ivo vari munyika ini ndinouya kwamuri ini ndaakudzoka kudenga ikoko baba vatsvene holy father vachengete vachengetei muzita renyu muzita renyu ramakandipa ramakandipa kuti vave vamwe sesu kuti vave vamwe sesu handei nayo ndichiri navo ndichinavo ini ndaivachengeta indevachengeta muzita renyu muzita renyu ramakandipa ramakandipa ndakavarinda ndakavachengeta hapana mumwe wavo wakarashika kunze kwemwanakomana mumwe chete asi wokuparadzwa mwanakomana wokurashwa kuti magwaro azadziswe rugwaro ruitike handei nayo asi zvino ndouya kwamuri ndaakudzoka kudenga ndinotaura izvi panyika ndiri kutaura ndichiri panyika kuti vave nemufaro wangu ngavave nemufaro wangu wakazadzika mavari wazadziswe mavari ini ndakavapa shoko ini renyu ndakavapa shoko renyu nyika ikavavenga ndokubva nyika yavavenga nekuti havasi venyika nekuti havasi venyika seni ndisiri wenyika seni ndisiri wenyika omberera Jesu maoko amen ukaona vhangeri ichiparidzwa nyika ichivhara ndenhema yes vhangeri ikaparidzwa nyika inofanira kuvavenga amen nekuti havazivei zvavo venyika venyika saka ukaona anogumburwa neshoko rakadai tenda Mwari yes ndewenyika iyeye amen anofanira kugumbuka ari right anofarira shoko iri bedzi ndewaMwari amen asiri waMwari haatende shoko rakadai yes anotovavenga vanoparidza raMwari vacho zviri normal nothing is wrong with that chokwadi ngatibvei kuJohn 17 taona kuti vanotenda ndova Mwari vakapiwa kuna Jesu naMwari yes zviri kunzika zvandiri kutaura ndo vhesi yekutanga yataverenga iyoyo taakuda yechipiri tinoda kuwana mavhesi 5 anotsanangura kuti munhu agotenda chii chinofanira kuitika kuti munhu agotenda haleluya amen ngatinzwe ibhuku yamabasa chapter 16 vhesi ya 14 ne15 zvino mumwe mukadzi wainzi Lidhia pane mumwe mukadzi aiwa embomira endai pavhesi ya 12 pane background yakanaka yatiri kuda tigozonosvika pana Lidhia ngatingoti Lidhia uri kuona kuti mazita evanhu arimo futi mubhaibheri yes achitotaurwa kudai so kuti mumwe mukadzi ainzi Lidhia pozita mumwe anoti mazita evanhu ataurwe unonyepa iwe mazita evanhu anotaurwa akatanga rini kusataurwa Lidhia izita rejongo here ete ijongo here rainzi Lidhia ete tangidzai mabasa chapter 16 verse 12 tikabvapo tikaenda Filipi makabva ipapo ndobva maenda Filipi guta guru yenyika yeMasedhonia ndo guta guru riri munyika yeMasedhonia yaiva koloni yeRoma yanga iri koloni yeRome tikagara mamwe mazuva muguta iro makaita mazuva muri muFilipi nezuva resabata nezuva resabata tikabuda kunze kwesuo ndobva mabuda kunze kwesuo bva maenda kurwizi pataiti vanenge vanonyengetera kune ipapo vanonyengetera vaienda kurwiziko tikagara pasi ndobva tagara pasi kurwizi tikaparidzira vakadzi vakanga vaunganapo takaparidzira vakadzi ngatingoti vakadzi vakadzi saka shoko rakaparidzirwa vakadzi vaiungana parwizi vachinyengetera zvino mumwe mukadzi wainzi Lidhia pavakadzi vakaparidzirwa pakazoita mumwe mukadzi ainzani Lidhia akaita sei tengeswe nguo dzepepo aitengesa machira epepo ndo basa raiitwa naLidhia womusha weTayatira aigara mumusha weTayatira Lidhia wainamata Mwari aitoenda kuchechi Lidhia akatinzwa ndokubva anzwa shoko ratakaparidza Ishe akazarura mwoyo wake ndokubva Ishe avhura mwoyo wake kuti ateerere zvaitaurwa naPauro ndokubva ateerera shoko rakaparidzwa naPauro wakati abhabhatidzwa ndokubva azobhabhatidzwa iye neveimba yake akakumbira zvikuru achiti kana muchiti ndakatenda Ashe pindai mumba mangu chiuyai mugare mumba mangu muchibuda muchinoparidza akatitendesa ndokubva tatozopedzisira tati hatingarambire Lidhia presha yaari kuisa yawanda amen Lidhia abhabhatidzwa akati muri kuparidzira muri muno chiuyai muparidze muchigara mumba mangu yes kana muchiti ndatenda zvechokwadi uyai munogare kumba kwangu but shoko rataverenga rati Ishe akavhura mwoyo wake yes kuti ateerere zvairehwa naPauro
kureva kuti kutenda kwa Lydia hakuna kubva kuna Lydia. Amen. Wazvinzwa here iwe? Kutenda kwa Lydia kwakabva kunani? Nashe. Kuna Ishe. Kureva kuti Jesu kana achida kukuponesa anovhura moyo wako kuti utende. Kana asingade anouomesa obva azokupisa. Yes. Muri kuseka zvenyu, but I find this scripture very heavy. Amen. Because the writer of the book of Acts is Luke. Ari kutaura mufambiro waaita. Luke anga asingaparidza, aingovewo munhu aibatsira vaapostora vaifamba vachiparidza. Luke was not an apostle, neither was he a pastor. But ari kunyora a chronicle of a heart-rending account yekuti vanhu vachinzi vakabva kwavakabva vakazopinda muFilipi ndokuzoenda kurwizi pachinyorwa rwendo rwevari kutumwa naMwari. Ndobva taenda paitonamatwa pachinyengeterwa. Paitove nevakadzi vaiita maprayer meetings parwizi ipapo. Nguva dzavo dzikakwana vokokorodzana, handei kunonyengetera. Ndopa vakanosvika ipapo Pauro ndokubva ariparidza. Pavakadzi pakazowanikwa mukadzi. Yes. One woman out of an undisclosed number of women who heard the message. The Lord only opened Lydia's heart that she should believe the message which was preached by Apostle Paul. Yes. One woman, mukadzi one. Haana basa nazvo Jesu kuti mapisa Peturu yakawanda zvakadii. Haana basa nazvo Jesu kuti mazoshandisa mari yakawanda sei. Shoko rinoti kudenga kunoitwa mufaro kana mutadzi mumwe chete akatendeuka akauya kuna Mwari. Yes. Vanapo vanga vasingadhirevhe zvatiri kuita izvi. Vaifamba netsoka vachishandisa ngarava nemadhongi. Yes. That was not an easy task. Yekwavakabva kusvikira vapinda muFilipi kwakunosvika kwakutendeutswa mukadzi mumwe chete. Ndiye ega anga akanyorwa mubhuku yeupenyu Lydia. Mumwe chete. Yes. One woman. Yes. Handizive kuti manheru ano pachatendokani, asi ndinoziva kuti aripo akanyorwa mubhuku yeupenyu. Yes. Aripo achavhurwa moyo wake panapa naJesu kuti atendeuke. Aripo munhu iyeye aripo. That will never be something that we will doubt. We have seen that happening everywhere. Izvezvi last week tanga tiri muchitungwiza. This week tiri pano. Svondo rino tiri kuenda mumasvingo. Rinoera icho tiri mukwekwe. Muna March tiri muSouth Africa. Tiri muPretoria, tanga tiri muCape Town, tiri muEast London, tiri muDurban. Tichingoparidza saizvezvi. Yes. Ukatenda paSoundCloud izvezvi unotoona mari dzatakaparidza. Kuchingotendeukwa bedzi nevakanyorwa mubhuku yeupenyu. Amen. Vanhu vanotendeuka shamwari. Kwete vese. Aiwa. Vese havaite. Yes. Kungoti mazivano muri kuparidzirwa nezvigevenga zvoda kukubira imari. Saka vanoda kuti vazadze chechi, because the more the people that come, the more the money they take from you. But Jesu haana kumboti denga richapindwa nevakawanda. Ngatinzwe 7:13 dzaMateo. Ingomhanyai, toda kubata kuti vanotenda sei. Taane mavhesi mangani? Taane matatu handiti? Toda kubata maviri. Iyi haisiriyo yevanotendai. Toda kungoziva kuti vanoponeswa vakawanda here kuti vashoma. Chete. Tobva tadzokera kumavhesi ekutenda. Pindai nesuo rakamanikana. Nokuti suo rakafara. Kune suo rakafara. Nzira yakapamhama. Kune nzira yakapamhama. Inoenda kukuparadza. Inoenda kudziva romoto, nzira yakapamhama. Vanopinda naro vazhinji. Vanopinda nedhoo rakafara rine freedom vakawanda. Nokuti suo rakamanikana. Suo rakamanikana. Nenzira inhete. Nzira inhete. Inoenda kuupenyu. Inoenda kuupenyu. Vanoiwana vashoma. Kureva kuti mukangoona highway bedzi matowana road inoenda kudziva romoto. Hanzi suo rakafara, nzira yakapamhama inowanikwa navazhinji asi inotungamirira mukuparadzwa. Akazoshaura highway ndiani? Akati famba ine highway. Ndiani akashaura famba nehighway?
nekuti akashaura famba nehighway dai akanga aine mweya waMwari angadai asina kumbozviita. Yes. ndajesu ari kuti mukawana highway inokuendesai kudziva romoto Amen. munoparara. Yes. tsvagai suo rakamanikana, tsvagai nzira nhete inowanikwa nevashoma ichitungamirira kuupenyu husingaperi. Amen. Unotoona vachiti highway famba nehighway aika highway amuri kutsvaga iyi sinyoro. Bvunza ari pasaidi pako, hamuna kumboimba famba nehighway here iwe? Hamuna kumboimba highway? Highway inofanira kuti ikatoonekwa yotizwa Chokwadi. nekuti inotungamirira mukuparadzwa. Yes. Ndizvo zvakarehwa naJesu anopinza denga wacho. Totendani? Akashaura highway here kana kuti anopinza denga? Totendani. 13:23 dzaruka. Toda kunzwa kuti vanopinda denga vakawanda here. Tobva taenda kumavhesi anotaura nhau yekuti munhu atende zvinofanira kufamba zvitanga zvafamba sei. Tichaverenga mavhesi iwayo. Mwari ngaakuitire zvakanaka manyoro ano. Mumwe akati kwaari, Pane mumwe akataura kuna Jesu. Ishe. Jesu dzairova dzichiparidza zvadzo, dzichitorova dzichiparidza dzichidii. Ndobva kwazokosimudza rimwe zvikanzi pamusoro iJesu mumirai kuparidza. Kana Jesu chii chaitika? Zvikanzi pane kamubvunzo kandiinako. Jesu akati paita mubvunzo, bvunza tinzwe tangidzai. mumwe akati kwaari, Mumwe akati kuna Jesu, Ishe, vachaponeswa vashoma here? manzwa mubvunzo wacho? Yes. Anenge ainyumwa kuti havana kuwanda. Nekuti dai aifunga kuti vakawanda, angadai akati vachaponeswa vakawanda here? Akati vachaponeswa vashoma here? Dzainyumwa. Saka Jesu akati kudii? Akati kwavari, irwai kuti mupinde nesuo rakamanikana, nokuti vazhinji ndinoti kwamuri vachatsvaka kupinda asi havangagoni. Hombo vachatraya kupinda vagokundikana. Saka mubvunzo mukuru ndewekuti iwe uri muboka revazhinji here kana kuti uri muboka revashoma? Nekuti Jesu ndo maparidziro aaita paSea of Tiberias paakatendeutsa Peter. Papa ine mhomho inotonzi vakapresa on him kuti aparidze. Asi apedza akazoti kuna Peter naAndrew naJames naJohn, nditeverei ndikuitei varedzi vavanhu. Akatora vanhu 4 panga paine thousands of people. Agara ane tsika yekutora vanhu vashoma. Yes. Ende kana tichitaura pamusoro pevashoma, tiri kutaura population yevanhu vachapinda denga versus population yevanhu vachaenda kudziva romoto. Vari kuenda kudenga vagara vashoma. Zvagara zvichitaurwa mumavhesi asingaperi. Saka tazozviverenga ndatarwadziwa nekuti Lydia ari kunzi ndiye ega akazotendeuka akasvika pakubhabhatidzwa pavakadzi vese vanga vari parwizi musi wakasvika Pauro muFilipi. Yes. Asi tinoonawo zvakare kuti dai paine mumwe munhu panapa anonzwa Mwari adzidza kubva kuna Lydia. Yes. Nekuti Lydia haana kutorwa mbawa, haana kutorwa panjuga. Aiwa, haana kutorwa pamakasa. Lydia akanga ari paprayer position. Yes. Shoko rati vaitonamata kare Mwari. But musi warakazoparidzwa naPauro, Lydia ndo paakati manamatiro angu asiri waya. Aiwa, kuna Mwari akadai. Iri shoko raparidzwa nemurume uyu ndorechokwadi manje. Amen. Akatendeuka achibva muchechi Lydia. Anga asingabve kwatsika mudhanda. Yes. Saka kana uri waMwari hausi kuzobva pano chiti ndinotonamata kudhara. Unofanira kukombeya vhangeri unzwe kuti ndizvo here zvauri kuparidzirwa kwauri kuswerawo. Ukatoona zvakaita etilogaedzi kudai wototendeuka manyero ano. Yes. Usati waita breathe your last. Because after this life, all there is, zvichabvunzwa naJesu, is only going to ask about the true gospel. Yes. Haasi kumbofa akati titaure zita rechechi waipinda, munhu atendeukire kuchechi
anotendeukira kuvhangeri. Vhangeri ndo rinotendeutsa munhu. Amen. Ukarinzwa kuti nderechokwadi akavhura mwoyo wako unoponeswa. Saka iyi vhesi yechingani, iyi vhesi yechitatu. Dzokorodzai chapter 2 verse 37 yamabasa. Pane vamwe vakatendeuka musi wakaburuka mweya mutsvene. Peter aparidza, vanhu vamboti vakadhakwa. Peter akati aiwa, vanhu havana kudhakwa, vagamuchira mweya mutsvene sezvakarehwa neshoko raJoero. Ndobva aparidza. Hatichaiverenga vhangeri yake yese, toda kuverenga mavhesi 5 anotaura kuti kutenda kwemunhu kunokonzereswa nani. Pane munhu anogona kuzvitendesa ega here? Taona Lydia achinzi ayewa akatovhurwa mwoyo naIshe. John 17 Jesu achinamata zvikanzi ayewa, chakasaka vanhu venyu vatende shoko renyu. Inhave kuti vakanga vari venyu kudhara, kureva kuti vakatendeswa nekuti vakanga vari vaMwari, vakatendeswa naMwari akavapa kuna Jesu. Ko pachapter 2 verse 37 chii chakaitika Peter aparidza? Zvino vakati vachinzwa izvozvo, Vakati vachinzwa vhangeri yaPeter, vakabayiwa pamoyo. vakabayiwa pamoyo. Vakati kuna Petro nekuna vamwe Vakati kuna vapostora, Petro nevamwe varume vaapostora, hama, varume hama, tichaiteiko? tichaita sei? Petro akati kwavari, Petro akati kuti tendeukai, tendeukai. mumwe nemumwe wenyu abhabhatidzwe muzita raJesu Kristu. Asi shoko rinotanga rati vakabayiwa moyo. Yes, Kureva kuti panotori neanobaya moyo yes. wevanofanira kuponeswa kuti vazosvika pavanoti toita sei. Amen. Uri kuona zvaiitwa mazuva echechi yana Peter. Yes. Mazuva echechi yana Peter, shoko rikaparidzwa, varinzwa ndo vaitozobvunza kuti toita sei. Mazuva ano kuri kunzi kukaparidzwa nemufundisi, vanhu vanozoti kwaari woita sei futi iwewe, yanguva yekutishandira. Taakuda 1 on 1, 3 wire 3 wire. Uonane nemunhu waMwari 1 on 1. Sorry. Peter apedza kuparidza akatoti ndatorova, yangu ndima yafamba. Yes. Zvasara kwamuri. Iyo vakati tarinzwa shoko, tochidini? Zvikanzi aiwa inetsei, chitendeukai, kana madai mabayiwa moyo zvatofamba, ndokutenda kwacho. Vachirinzwa shoko rakavabaya moyo. Amen. Kune vanobayiwa naro voponeswa, koita vanogumburwa naro voparara. Yes. Tiri mavhesi 5. Toda kuibata, toibata bedzi, nguva tinayo. Nauya Esau naJakobho, toibata bedzi, toibata. Samboenda zvako, hapana kwaunombomhanyira. Handiti uri kuroja imbe yemuridzi, saka unomhanyira kupi? Bhedha wako wakabhovhoka futi pakati, unofamba musana uchirwadza, ukatononoka kuurarira zvinotori nani. Dai uri mumwe watodzwa shoko iri rinokuponesa. Yes. Hapana chaunombomhanyira panyika pano chinopfuura shoko raMwari. Yes. Ndo rakatokosha kupfuura zvimwe zvese zvauri kumhanyira izvi. Ukutoona kutouya kunoku kutoti iwe uponeswe. Yes. Pane vhesi yandakupa here? Handisanda kupa vhesi. Alright, verengai Acts chapter 8. PaActs chapter 8 pakaitika nhau yakanaka. Ngatingoti nhau yakanaka. Nhau yakanaka. Chandaverengesera vhesi ndida kukuratidza kuti mazuva aiparidzwa nana Peter nana Philip nana Paul, vanhu vaitendeuka, vanhu vaitoenda kumachechi avo kudhara, but vanga vachiparidzirwa nhema. Saka vaizoti kana Peter kana Pauro kana Philip aparidza, vozotendeuka vachiuya kuvhangeri yechokwadi. Saka pachapter 8 ngatinzwei kuti chii chakaitika. Tangire pavhesi ya 28. Yes. Wakanga achidzoka agere mungoro yake. Atangire pa 27. Zvino mutumwa washe akataura naFiripa akati. Mutumwa akataura naFilipa akati kudii? Simuka uende zasi kunzira inobva Jerusarema. Handiti manzwa shoko richiti vachaparidza sei kana vasina kutumwa? Yes. Apa Filipa aita sei zvake? Aitumwa. Simuka uende nzira yakatarisa zasi, Ichiburukira Gaza. iri kuenda kuGaza. Iyo nyika irenje. Kune renje ikoko. Akasimuka akaenda. Ndokubva asimuka, ndokubva aenda. Zvino kwakanga kuine murume weEthiopia. Right. Kurodhi yakatumwa Philip kune murume aibva kupi? Ethiopia. Muranda mukuru kwazvo waKandase.
mambokadzi weethiopia kandasa anga ari queen wekuethiopia. waichengeta pfuma yake yose. Murume uyu ndiye anga ari minister of finance muethiopia. wakanga auya jerusalema kuzonamata. Uyo aitopota achitravhela achiuya kujerusarema kubva kuethiopia kuzonamata sabata rega rega achidzokera kuethiopia. Uri kuona shungu dzacho dzaive nadzo. Yes. Uri kuona kushingaira kwaaita. Yes. Aishingaira achibva ethiopia achienda jerusarema kunonamata achidzoka ethiopia. Yes. Inzwa zvakaitika. wakanga achidzoka agere mungoro yake Anga ari mumotakedi yake achidzoka kuethiopia. achirava muprofita Isaya. Aiverenga bhuku yaIsaya. mweya akati kuna Filipi, Ndokubva mweya wataura kuna Filipi, swedera urumbire pangoro iyi. swedera unzwe kuti zvii zviri kuitika pangoro. Motakedi yaminister of finance pane zviri kuitika ikoko. Filipi akamhanyirako Ndobva Filipi amhanyira kungoro yemuranda wakandasi. akamunzwa achirava muprofita Ndokubva Isaya. ateerera dzaiverenga dzichideedzera. Dzaiverenga bhaibheri dzichideedzera dzichibva kuchechi. Dzaitobva kuchechi Yes. dzichidzokera kumba. Ndobva dzakatumirwa muvhangeri Filipi. Yes. Yes. akati unonzwisa zvaunorava here? Zvikanzi naFilipi, minister makadi muri kunzwisisa here magwaro amuri kuverenga? iye akati ndingagona seiko kana mumwe asingandidudziri. Ko muri kubva kuchechi wani mashaya anokududzirai sei imi muchibva kuchechi? Aitokomplaina kuti hapana zviri kuitwa kujerusarema. Operera Jesu maoko. Amen. Hapana ari kududzira saka handigone kunzwisisa. akakumbira zvikuru kuna Filipi kuti akwire agare naye. Zvikanzi Filipi, kana uchigona kududzira kwira. zvino paakanga Filipi achira dzakutokwirawo mugoro shawani. Dzagara mugoro. Aiverenga pakaita sei? zvino paakanga achirava parugwaro paiti wakaiswa pakubayiwa segwai. Aiverenga Isaiah 53. segwayana rinyerere pamberi pemueuri waro. Ndo vhesi yaaiverenga kai. saizvo haana kushambisa muromo wake. Haana kuvhura muromo wake. pakuzvidzwa kwake kutonga kwake kwakabviswa. ndianiko ucharondedzera rudzi rwake? Nekuti upenyu hwake hwakabviswa panyika. nokuti upenyu hwake hwakabviswa panyika. Handei nayo. muranda akapindura Filipi akati, Saka ndokubva yaverengwa Filipi akateerera so Isaiah 53. Ndobva muranda azobvunza. ndokumbira kwauri Zvikanzi Filipi, I beg of you, I beg. undiudze kuti muprofita unoreva aniko achidaro. Zvikanzi murume uyu paakanyora nyahwi uyo ari kunzi akanga akanyarara segwai rinyerere mumaoko memumeuri waro ndianairehwa pfidza taura. unozvireva iye amene Isaya aizvireva iye here amene kana mumwe? kana kuti Isaya ane mumwe waaireva? ipapo Filipi akashambisa muromo wake Ndokubva Filipi avhura muromo wake akatanga parugwaro urwu ndokutangira paIsaiah 53 akamuparidzira Jesu. ndokubva aparidza Jesu. Zvikanzi ndi Jesu airehwa. Amen. zvino vakati vachifamba munzira Vachifamba vari mungoro kudaro vakasvika pane mvura. tokuona mvura. muranda akati, Ndobva minista vati kudii? heyi mvura. Zvikanzi Filipi, ndaona mvura muzasi mengoro. Harisi dziva remvura here? chinyiko chingadziisa ndirege kubhabhatidzwa? Ndinotadziswa nei kubhabhatidzwa iye nhasi? Filipi akati, Filipi akati kudii? kana uchitenda nemwoyo wako wose Ukatenda nemwoyo wese zvingaitwa. tingangokubhabhatidza. akapindura akati, ndinotenda kuti Jesu ndiye mwanakomana waMwari. Yes. akarayira kuti ngoro imire, vakaburukira vose mumvura. iye Filipi nomuranda akamubhabhatidza. Aibva kupi komuranda uyu? chechi Akazotendeuka achibva kuchechi. Iti kuna ari pasaidi pako kwakatendeuka neaibva kuchechi. Atori nenotibhuku ranga riine unyoro hwezvaanyora manotsi esevhisi yemuziwo. Akatendeuka. Amen. Kureva kuti munofanira kuti mutendeuke. Hazvina mhosva kuti mune makore mangani muchipinda chechi. Parutodiwa kutendeuka chaiko, kutotanga kuti 1 rwendo rwokunamata. Tambenge tichibvunza mubvunzo wokuti saka panzi vanoparidza sei kana vasingatumwe? Vakatumwa tinovaziva sei? Ansa yacho yabva yabuda pabhuku yataverenga. Nekuti muranda akati, ndaverenga bhuku yaIsaya, ndiudze kuti Isaya paainyora aitaura ani? Aizvireva iye amene here kana kuti ane mumwe waaireva? Filipi aigona kuti handindairehwa naIsaya. Sida pane special anointing yandinayo unopromotwa manje manje. Handitori minister of finance, ndaona waitwa vice president Gabrona Tamureta 4x4 maigoro
shoko rati Filipi akatangira parugwaro irworwo akamuparidzirani Jesu, kureva kuti Jesu ndiye vhangeri. Wese ari kuparidza akasataura Jesu haana kuparidza, haana kutumwa. Every message, every sermon, every teaching, every Bible study, it must lead people unto Christ. The message is centered on Christ. It is a Christocentric message. Yes. It doesn't talk about you when you are going to get married, or when you are going to build a house, or when you are going to buy an expensive car. No. The message is about the suffering of Christ. Yes. Which leads unto our salvation if we believe in it. Saka Filipi akanzi, ndoona mvura, ndinoda kubhabhatidzwa, ndinotadziswa nei? Zvikanzi kutenda ndokunogona kukutadzisa. Unotenda kuti zvikanzi ndinotenda kuti Jesu Kristu mwanakomana waMwari. Filipi akati unotenda zvichokwadi, misa ngoro. Haana kuti I believe that this is my year, I will make money. Filipi angadai akati hakuna kutenda kwakadai. Pfurira zvako kuEthiopia, udzokere kuchechi kwako kwemazuva eso. Bvunza paside pako kuti unotendei? Nekuti muranda akati ndinotenda kuti Jesu Kristu mwanakomana waMwari. Yes. Haana kuti ndinotenda kuti iro riri gore iro riri, gore rino iro riri. Haana umbodaro. Yes. Kureva kuti vese vane kumwe kutenda kusiri kwokuti Jesu Kristu mwanakomana waMwari, havana kutenda vanhu ivavo. Yes. Havatotendi zvachose, havasati vaponeswa. Muranda akatumirwa Filipi achitobva kuchechi. Mwari akati atambura murume uyu. Dai ari mazuva ano pamwe angadai achienda kuNigeria achiflya every week kuenda kuchechi kwaTB Joshua. Mwari akati anopera mari muchinda uyu, sanganai naye mumununure. Yes. Vakomana vari kuparidzirwa navo vari kungomurova mari. Haana vhangeri mukomana uyu. Yes. Filipi akati munonzwisisa here? Zvikati Filipi wakutondigumbura. Tonzwisisa chirudzi kana pasina anodudzira. Kureva kuti vhangeri rinotoda munhu akatumwa naMwari, anobatsirwa naMweya Mutsvene kududzira magwaro kuti vanhu vagonzwisisa Jesu vobva vazoponeswa. Vhesi yekupedzesera inotaura kuti kutenda kunouya sei, kuti munhu atende chii chinodiwa. Ndashoko rati ani kana ani anotenda arege kufa, awane upenyu husingaperi. Topane nhau ipapo. Vanhu vanoti munhu wese anogona kungotenda akapinda denga kunyepa. Kutenda hakugonekwe nemunhu ega, hakuna anogona kuzvitendesa iye. Yes. Lydia akatovhurwa mwoyo kuti atende. Vari paJohn 17 vakatenda nekuti vakanga vapiwa Jesu kubva kuna Mwari. Hallelujah. Amen. Ava vari paExit 2 vakatobayiwa mwoyo, ndokutenda kwavakaita. Havatomboziva kuti chii chakavabaya, vakangoona kuti nhasi toponeswa, hapana anoenda asina kuponeswa. Zvokuti Peter aneta ndezvekunyepa. Vakati Peter toita sei? Peter akati kana matenda kudai, kwakuda kuti mutendeuke, mobhabhatidzwa, mogamuchira Mweya Mutsvene. Ndo yatavinga iyo yekuti utendeuke iwewe. Handiti uri muperedhisi, uchatendeuka wosiya chiperedhisi woita mwana waMwari. Amen. Wakamuona pavhesi ani muperedhisi? Verengai Mabasa chapter 13 verse ya 48. Zvino vahedheni vakati vachinzwa izvozvo, Vahedheni vakati vachinzwa izvozvo, vakafara vahedheni, vakakudza shoko raShe, vakakudza shoko raMwari. navose vakanga vatarirwa upenyu husingapere vakatenda. Omberera Jesu maoko. Vhesi inoshamisa. Yes. Vhesi yakanaka. Ndava nani vakatenda? Ndava nani? Dzokorodze vana vasi kudaira ka. Verengai vhesi iyo yenu. Vahedheni vakaita sei? Zvino vahedheni vakati vachinzwa izvozvo, vakafara, vakakudza shoko raShe, vakakudza shoko raMwari, navose vakanga vatarirwa upenyu husingaperi vakatenda. Vakatenda havasi vanhu vairizina bho, vasina kurova muzi.
vakatenda havasi vanhu vanonzwisisa. Vakatenda ndo vakanga vakatarirwa upenyu husingaperi. chokwadi Kurori shoko kana richiparidzwa so Jesu anotora bhuku rake reupenyu so oti uyu ari Meroni tik, uyu ari Meroni tik, ngavavhurwe mwoyo yavo, vovhurwa votenda. Uyu hamo otona kuvava haumo. Ende bhuku racho harina kuti chindiregerera chingondinyora, rakatonyorwa rikatopedza. Akatorasa peni yacho kudhara. Hautonyore futi pane vari kuitoitaura paseri apa. Haugone kuti ndikonewo paseri apa ndikukatei mungondinyora. Handiti kwawakatendeuka wakanzi taura uchiti ndinyorewo mubhuku yeupenyu, asi vhesi yataverengesa yati bhuku rakanyorwa nyika isati yavambwa. yes Kuroti ramuri kunyoresa iri rinotori nyowani. Motori nebhuku nyowani ramuri kuita sei? Ramuri kunyoresa. Handiti izvezvi nebaptism certificate. Saka Jesu kana auya uchaburitsa chipepa icho chacho. Kuti kuna Jesu haini kesi mungangondidhauta baba. Yariko kuratidza bhuku racho. Sisi maFM acho chaiwo. Unopuwa baptism certificate unopenga. Wakambonzwa zvichidzi muranda wakandasa paakabhabhatidzwa naFilipi akapuwa certificate. Manje pastor ndakarwadziwa. Zvakaita dzimwe dzakatendeuka kweFM padzapuwa baptism certificate. Ndobva yasainiwa napastor wepaAssembly panzi. Ndobva dzazo pastor uya azonzi akaita girlfriend, ndobva aita zvo akazobuda church chatochidhakwa. Saka akauya achitoita sei certificate rine signature yechidhakwa. Ndikati achawara ubatsiri. Iwe wotendeuka wotora certificate woisa mumoto. Bosi munhu ane signature papepa rawiraro kai. Na iyewo hasati atombotongwawo. yes Inotori mhosva nyowani yaakatoita yekukupa chipepa chinopruvha kuti uri mwana waMwari iwewe, chaunofamba nacho. Anotori a wanted man pamberi paMwari. Zvekuti kana uine baptism certificate unopisa uchibva panapo. yes Chinotori chinyangadzo pamberi paMwari. Ungangoti mazuva kupi yakashatei kwenga yakadhizainwa zvakanaka wani. 3:1 dzavakorinde vechipiri. tinotangazve kuzvirumbidza kwamuri here? Tinotanga here kuzvirumbidza kwamuri? Tinotsvaka here savamwe mwadhi dzinoenda kwamuri? Tinotsvaga here dzingatirumbidza? Tingatsvaga here mwadhi dzinoenda kwamurimi kana mwadhi dzinobva kwamurimi dzingatirumbidza? Yes. Imi muri mwadhi yedu. Imi muri tsamba yatakatonyora. Yakanyorwa mumwoyo medu. Yakanyorwa mumwoyo. Inozikanwa nokurawa navanhu vose. Inoverengwa navanhu vese. Makaonekwa kuti muri mwadhi yaKristu. Muri tsamba yaKristu. Imimi vacho vakatenda ndimi tsamba yacho yaKristu. Imimi yakagadzirwa nesu. Yakagadzirwa nesu ndatisu takaparidza shoko ramakatenda. Isina kunyorwa neingi. Apo. Asi nomweya waMwari mupei. Ombera Jesu maoko. Ingoudza ari pasaidi pako kuti haina kunyorwa neingi. Yakanyorwa nemweya waMwari. Yauinayo yakanyorwa nei? Genesis 27 ngatisimuke vakagara. Toda kuidhedha takamira tobva taenda toipedza manje manje. Atimboenda kure nayo. Taakuziva kuti Jakobho anomirira vanhu vanoponeswa, Esau anomirira vanhu vasingaponeswe. Esau akatengesa udango hwake nezuro. Esau takazoona achinzi imhombwe nekuti akatengesa udango nekuda kwokudya kamwe chete. Toda kuona kuti chii chakaitika paGenesis 27. Verenga itinzwe. Zvino Isaka wakati ava mutana, Isaka akazochembera. Esau akaona madzerere. Akanga akuona madzerere. Asingachagone kuona. Akanga asisaone. Wakadana Esau mwanakomana Ndokubva wake adedza mukuru. Esau mukomana mukuru. Akati kwaari, Akati kuna Esau, mwana wangu. Iye akati kwaari, ndiri pano hangu. Yes. Akati, tarira zvino ndokwegura. Ndachembera mfana. Handizivi
zuva rokufa kwangu. handizive kuti ndinofa rini. Zvino dotora hako nhumbi dzako dzokuvhima nadzo. tora uta, tora museve, tora imbwa, tora mapfumo. Zinoti goba rako nouta hwako. Yes. Uende kusango undivhimire mhuka, undigadzire nyama yakanaka sezvandinoida, uye nayo kwandiri ndidye, mweya wangu ugokuropafadza ndisati ndafa. Saka uri kuona kuti shoko iri parinoparidzwa so rotanga kukuratidza kuti wakashama pamberi paMwari. Amen. Ndazvo zvawaifunga kuti unoziva so shoko rikavhurwa unoti marabu chaiwo chaiwo. Chokwadi. Hapana chandoziva. Utanga kuona kuti ndainyeperwa stereki big time. Kotori nevanonzi kana mukangomira kubvisa chegumi munodzimwa murejista rechechi. Tinoridii kurejista rechechi? Handei nayo. Zvino Ribheka wakanzwa Isaka achitaura naEsau mwanakomana wake. Tobva mama Ribheka vanzwa kuti Esau anzi anobata mhuka kana aibika mudhara akadya, Esau oropafadzwa. Zvakanzwikwa namama. Esau akaenda kusango kundovhima mhuka. Takaverenga nezuro tikaona kuti Jakobho aidiwa naamai, Esau aidiwa nababa. Saka mudhara vakataura naEsau wavo wavaida, mfana inononibatira mhuka ndikuropafadza. Amai ndobva vaita spy, vakaita eavesdrop. Vakati mfana uyu angatoropafadzwa wangu Jakobho akasara. Izvo Esau anga atengesa udangwe kudhara. Handei nayo. Esau akaenda kusango kundovhima mhuka kuti auye nayo. Yes. Ribheka akataura naJakobho mwanakomana wake akati Jakobho, ndiwe mfana wandinoda panapa, uya kuno. Tarira. Ndanzwa baba vako vachitaura naEsau. Mukoma wako vachiti nditorere mhuka undigadzirire nyama yakanaka. Yes. Kuti ndidye ndikuropafadze pamberi paIshe ndisati ndafa. Yes. Zvino mwana wangu, teerera inzwi rangu. Teerera inzwi rangu Jakobho, sezvandinokurayira. Enda zvino kuzvipfuwo. Enda kuzvipfuwo. Unditorerepo mbudzana mbiri dzakanaka. Nditorere mbudzana mbiri dzakanaka. Ndigadzirire baba vako nadzo nyama yakanaka. Ndobika nyama kubva pambudzana mbiri sezvavanoda. Baba vako madiri avanoita nyama ndoaziva. Ugoenda nayo kuna baba vako. Recipe inonakira mudhara wako ndoiziva. Ndini mukadzi pamba panapa. Chikafu chinodyiwa naIsaka ndachibika makore esaya. Iwe ndinotora mbudzi mudanga mababa, ndobva ndakubikira unopa baba. Woropafadzwa panzvimbo yaEsau mukoma wako. Kuti vakuropafadze vasati vafa. Jakobho akati kuna Ribheka, Ribheka mai vake, tarirai, Esau mukoma wangu munhu une mvere. Ina handina mvere. Asi ini ndiri munhu ndisine mvere. Zvimwe baba vangu vashandibata-bata. Pakuuya paye ndichinyepa kuti ndini Esau, baba vakandibata vakashaya mvere. Ndikava somunyengedzeri pamberi pavo. Ndobva ndaita somunyengeri pamberi pavo. Ndikazviwisira kutukwa pachigaro chokuropafadza. Ndobva ndatukwa, baba vobva vafa vandituka vachiti wada kundinyepera kuti ndiwe Esau. Mai vake vakati kwaari, kutukwa kwako ngakuve pamusoro pangu mwana wangu. Yes. Teerera hako inzwi rangu. Teerera inzwi rangu mfana. Uende unditorere idzi. Tora mbudzana mbiri mudanga. Iye akaenda akadzitora. Akatora mbudzana mudanga maIsaka. Akadzisa kuna mai vake. Akadzisa kuna Ribheka. Mai vake vakagadzira nyama yakanaka. Ndobva Ribheka aita mafrying zake mazuva ese. Yaidikana nababa vake. Ndokuisa tubisto, ndokuisa tumastondido twake. Zvino Ribheka akatora nguo dzakaisvonaka dzaEsau. Ndokupinda muwadhiropu ndokutora hembe dzaEsau. Mwanakomana wake mukuru. Dzanga dziri dzedangwe rake. Dzaaiva nadzo mumba. Ndiye anga ainadzo Ribheka. Akadzipfukidza Jakobho mwanakomana wake. Ndokupfekedza Jakobho zvikanzipfeka hembe dzemukoma wako idzi. Akaisa nguo dzembudzana pamaoko ake. Ndokutora mvere dzembudzana ndokunamira mumaoko aJakobho. Pamutsipa wake pakanga pasine mvere. Ndokunamira mvere dzembudzi mumutsipa waJakobho. Akaisa nyama yakanaka nechingwa. Ndokuisa nechingwa mbeseni. Akanga agadzira. Enda unopa mudhara. Muruoko rwaJakobho mwanakomana wake. Yes. Iye akaenda kuna baba vake akati, baba vangu. Iwo vakati, ndiri pano hangu. Ndiri pano hangu. Ndiwaniko mwana wangu? Ndiwaniko. Remember hachaona Isaac. Jakobho akati kuna baba vake, ndini Esau dangwe renyu. Ndini Esau dangwe renyu. Ndaita zvamandirayira. Mati ndiende kusango ndatonobata ndauya nayo. Simukai henyu mugare. Garai mudye. Mudye nyama yangu yemhuka. Yes. Mweya wenyu undiropafadze. Mweya wenyu undiropafadze. Isaka akati kumwanakomana wake, baba vakati kudi,
wakurumidza seiko kuiwana mwana indakurumidza wangu? kubata munombosinonoka. Yes. Iye akati, nokuti Ishe Mwari wenyu waituma pamberi pangu. Zvikanzi ndapiwa nyasha naMwari wenyu, ndakurumidza kuibata. Isaka akati kuna Jakobho, chimboswedera hako ndikubate-bate Uyai pano. mwana wangu. Zvikanzi hazvinetse mfana kana uri Esau ane mvere. Ndikakubata-bata so ndoda kunzwa mvere kuti nditi ndiwe Esau. Yes. Kuti ndizive kana uriwe mwanakomana wangu Esau amene Yes. kana usiwe. Yes. Jakobho akaswedera kuna Isaka baba wake, iwo vakamubata-bata vakati, inzwi raJakobho, asi maoko aEsau. Asi haana kumuziva nokuti maoko ake akanga aine mvere samaoko emukuru wake Esau. Maoko aya ndeaEsau but voice nderaJakobho. Chii chiri kuitika? Akamuropafadza. Ndobva amuropafadza. Akati, ndiwe mwanakomana wangu Esau amene here? Ndiwe here Esau iwewe? Iye akati, ndini iye. Zvikanzi ndini Esau mudara. Iye akati, uiswededze pedyo neni kuti ndidye nyama yemhuka yemwanakomana wangu, mweya wangu ukuropafadze. Iye akaiswededza pedyo naye akadya. Bhesenyi rembudzana mbiri ndobva raiswa pamberi paJakobho, paIsaka. Akamupawo waini akanwa. Ndokubva mudhara topiwa chika kamontelo mbichana. Ipapo baba wake Isaka vakati kwaari, ndobva dzarova bva dzanakirwa. Swedera zvino undisvete mwana wangu. Zvikanzi chiuya undikise. Akaswedera akamusveta. Yes. Akanzwa munhu wenguo dzake akamuropafadza akati. Ndokubva anzwa munhuwi wenguo dzaEsau. Yes. Saka panga paine nhau nhatu. Panga paine nhau yemvere, panga paine nhau yevoice, poita mweya. Yes. Saka amai manje vaiziva kuti Isaka dzinochenjera. Mfana kuti anhuwe saEsau ka, regai titore hembe dzaEsau tipfekedze mfana. Skandau yacho yese yakarongwa naamai. Yes. Jakobho akatebhenga airamba. Yes. Tarira munhu wemwanakomana wangu wakaita semunhu wesango rakaropafadzwa naShe. Esau aiswera musango, saka even hembe dzake dzaiwachwa still dzaisara dzichinhuhwa sango. Yes. Esau anoledza. Yes. Mwari ngaakupe dova rokudenga. Piwa dova rekudenga, the Jew of heaven. Mafuta enyika. Mafuta enyika kuna Esau. Nezviyo zvewaini yakawanda. Zviyo newaini yakawanda. Vanhu ngavakushumire. Uchashumirwa mwanangu. Marudzi ose ngaakupfugamira. Marudzi ose achakupfugamira. Uye Ishe wehama dzako. Uchava Ishe wehama dzako. Vanakomana vamai vako ngavakupfugamira. Vanakomana vamai vako vachakupfugamira. Vose vanokutuka ngavatukwe. Anokutuka Jakobho ipapa aive kuti ndi Esau. Anotukwa. Vose vanokuropafadza ngavaropafadza. Yes. Zvino Isaka wakati apedza kuropafadza Jakobho. Jakobho achangobuda pamberi paIsaka. Jakobho achingobuda pamberi paIsaka baba. Esau mukoma wake akapinda. Esau pfacha, uyai baba. Esau ndobva dzasvika. Dzakabata nyama yetsuro here kana inhoro. Ndobva dzasvika bva dzanobika dzega. Achibva kuvhima kwake. Yes. Naiye akagadzira nyama yakanaka. Ndobva dzapinda mukicheni ndokubva dzanobika dzichishandisa mapoto amai. Akaenda naye kuna baba wake. Ndokunobikira baba. Akati kuna baba wake, baba vangu ngavasimuke, ngavadye nyama yemhuka yomwanakomana wavo, kuti mweya wenyu undiropafadze. Yes. Ipapo Isaka baba wake vakati, ndiwe aniko? Iye akati, ndini mwanakomana wenyu, dangwe renyu Esau. Isaka akabvunda kwazvo. Akati, ndianiko wakanga avhima mhuka akauya nayo kwandiri ndikadya zvose, iwe usati wasvika ndikamuropafadza? Hongu zvirokwazvo iye ucharopafadzwa hake. Esau akati achinzwa mashoko ababa vake akachema nokuchema kukuru kunorwadza mwoyo. Akati kuna baba vake, ndiropafadzei neniwo baba vangu. Akati, munun'una wako wakauya nokunyengedzera akatora kuropafadzwa kwako. Iye akati, haana kutumidzwa zita rakamufanira here rokuti Jakobho, nokuti zvino wandinyengedzera kaviri. Wambonditorera udangwe hwangu, zvino tarira wanditorera kuropafadzwa kwangu. Right. Ndofunga nhasi ngatigumire ipa papa. Naye vadikani vakanga vari pano nezuro,
Jakobho akatorera here Esau udangwe? kwete. Handiti Esau akahutengesa Yes. nenyaya yekuti aida kudya. Esau ndopaakatanga kureurura nhau yanga asina kumboudza baba mazuva esaya. Zvikanzi pane imwe nyaya futi yeudangwe yakatomboitika yadzokorodzwa futi. Ndakamboita nzara rimwe zuva ndikatengesa udangwe ndanyengerwa kechipiri. Asi dambudziko renyaya iyi baba izita iri rekuti Jakobho ndo raita kuti ndishayiwe ropafadzo yenyu. Makamutumidzireiko kuti Jakobho? Vakanga vari pano nezuro makashamiswa ndichiri Jakobho zvinoreva munyengeri. Mazozvinzwa? Yes. Zvabuda zvichibva kuna Bla Esau. Zvekuti zita rekuti Jakobho ndo rakasaka zvese zvakaitika zviitike. Asi takaona kuti Pauro achinyora paRomans 9 akati Mwari achida kusimbisa pfungwa yake pakusanangura isingabve pamabasa asi kuna iye anoda, zvakanzi mukuru achavambara ndiwo mudiki, sezvo zvakanyorwa zvichinzi Jakobho ndakamuda, Esau ndikamuvenga. Saka Jakobho ari kuropafadzwawo anoreva, anomiririra vana vaMwari vakanyorwa mubhuku yeupenyu, vanozotenda shoko raMwari rechokwadi kana raparidzwa. Amen. Esau anoparidza vanhu vakatosikirwa kuparadzwa kwese kwavanoenda. Yes. Zvanzwika zvandiri kutaura? Yes. Saka kuchapter 25 kune nhau nhatu dzakaitika. Yekutanga, baba vakada mwana uyo anonzi Esau nekuda kwokuti ainovhima achivaigira nyama. Asi Jakobho anongonzi akadiwa naamai. Jakobho akanzi aigara mumatende mumba, Esau aive murume wesango. Yechitatu ndeyekutengeswa kwoudangwe naEsau nekuda kwechikafu. Akatoti udangwe hunondibatsirei ndofa nenzara. Ndiwo hwaari kunzi panapa akachema nekuchema kunorwadza moyo. Hwaakushanda manje udangwe huya ihwo hwakatengeswa. Kweiye Jakobho zvaakatsotsa baba akanyepa kuti ndiye Esau. Baba vangadai vakati ropafadzwa aite zvokubiwa ndakuirivheza. Jakobho akezwa ndaakudzosa ropafadzo pana Esau. Nekuti munyika yemweya akanga atova dangwe ipapo akanga ari Jakobho. Yes. Ko handiti akatengeserwa udangwe here? Yes. Ko handiti Esau wakatsenga here sichumu suya uchada ropafadzo yeye? Haleluya. Amen. Ndasimukira pano uye tavinga pano kuti tikuratidzei kuti nhau iyi yakazoparidzwa pa12:16 dzavaHebheru ikanzi kurege kuve nemunhu usina hanya naMwari nemhombwe saEsau. Handei nayo ainenge yatopera katobva taenda zvedu. Shoko rakanzi rinoparidzwa in season and out of season. Ukauya kuna first kwatinoparidza uko, even kuchinaya tinoparidza. Yes. Nekuti kana munhu achigona kufa kuchinaya anogona kuberekwa patsva futi kuchinaya. Yes. Yes. Kurege kuvapo nemhombwe kana nousina hanya naMwari saEsau. saEsau wakatengesa udangwe hwake nokudya kamwe chete. Akada supu ndokubva atengesa udangwe. Nokuti munoziva kuti achizoda hake pashure kugara nhaka yokuropafadzwa wakarambwa akarambwa nababa, nokuti haana kuwana nguva yekuzotendeuka, akashayirwa mukana werepentance. kunyange akaitsvaka zvikuru nemisodzi. Handiti manzwa kuti akachema nekuchema kunorwadza moyo? Yes. Jakobho aigara mumatende, Esau anga ari murume wesango. Kweiwe Isaka unoda kuropafadza vana ava wadya nyama, kuropafadza wai? Wadii kungoropafadza uine nzara? Unodhimanda kudya kuwana seiko iwe wakaroora? Nyama iri kunzi ndipei, musakanganwe kaimi kuti nyama haidyiwe ichibva pamugadheni, nyama inotobva pamuka. Yes. Uye hakuna mhuka inobikiswa nyama iri mhenyu, mhuka yacho inofanira kutanga yafa. Yes. Kureva kuti pari kunzi ndinokuropafadza kana ndadya nyama.
pari kunzi naMwari hakuna anopinda denga kana pasina Jesu afira vanhu paKalvari. Amen. Mhuka iri kufanira kufa iyi ndi Jesu anofanira kutanga afa paKalvari. Ropafadzo ndeye upenyu husingaperi, wopinda kadenga asi haupinde kana ndisati ndadya ndanakirwa. Kweiwe Esau wakambopa nyama kuna baba, shoko rakatoti baba vaikuda ndahwa ivaigira nyama. Izvozvi vakunzi vachembera, vakuona madzerere havachaona, ndopa vakuda kuropafadza. Vanozoda kuropafadza sei vasisaone? Vakadii kukuropafadza vachiri kuona mazuva waimbovaigira nyama? Iwe Isaka uri munhu werudzi, wakambodya nyama yaEsau mazuva eSaya uchiona, hauchaona, wakuda imwe futi kuti uropafadze. Esau angadai akangoti hamudhara, inga munongondiziva ndakambokupai nyama dzangu, ingondiropafadzai nekuda kwedzamakadya kudhara. Makambodya nyama muchiri kuona, iye zvino hamuchaona, makuda imwe futi kuti mundiropafadze. Mudhara hamusi makunedza here? Chindiropafadzai ndonotora zvangu semazuva ese ndokuigirai, but mambotanga mandiropafadza. Akatanga asisaone. Yes. Nekuti nhau yekuponeswa haifambi nekuona, inofamba nekutenda. Amen. Shoko rinoti we don't walk by sight but we walk by faith. Esau angagara akakeswa naMwari musi wazvakanzi kunhumbu yaRibheka, mudumbu mako mune marudzi maviri, mukuru achava muranda wemudiki. Yes. Haanga asina mukana zvachose wokupuwa ropafadzo. Chataakungoita bedzi, taakuratidzwa hunhu hwevanhu vasimo mumbuko yeupenyu. Number 1, havadi kugara pamba, vanofarira musango. Iwe Isaka unopiwa nyama yembudzi, wototi kuna Jakobho, sango rako rakupa zvakanaka. Unoreva kuti mazuva ese wanga uchipuwa nyama yemhuka naEsau, hauzive musiyano wetesti yembudzi nemhuka yemusango. Jakobho angadai asina kumbobudirira akawo. Even pamvere chaipo unonyatsonoti nhau iyi ifraudi iri pachena. Kuti mvere dzembudzi dzingafanana nemvere dzemunhu. Isaka anga ari right there. Isaka anga akakwa. Isaka unonyatsoona kuti Isaka anga asina control pamusoro pezvaaita. Yes. Mwari aida kuparidza pfungwa yake yekusanangura vaakanyora mubhuku yeupenyu. Chokwadi. Zvaakabata maoko akanzwa aine mvere, izwi rikaita raJakobho, angadai akati ndiwe Esau, chiuya naJakobho. Yes. Because dai akati uya naJakobho ka, ndopaaibuda pachena kuti ndiJakobho. Hallelujah. Amen. Iri kunzwika vhangeri? Yes. Nyamba nhau yekuponeswa ndiyo yaiparidzwa neropafadzo yaida kupuwa naIsaka. Pakanzi ndipe ndidye ndigokukomborera, inhau yekunzi panodiwa anofa, panodiwa ropa. Kana ropa richinge rabuda, Jesu afa paKalvari, vanhu vochizowana ropafadzo yeupenyu husingaperi. Romans 4 inoti akaropafadzwa munhu asingaverengerwe zvitadzo naMwari. Yes. Saka ropafadzo yairehwa ndeye forgiveness of sins. Ndiyo ropafadzo yairehwa. Asi haipiwe munhu kana baba vasina kuona afa. Pane chinofanira kutanga chafa. Dambudziko raEsau nderekuti ndewe musango, anoda kunovhima. Zvino nhau yekusango ndo yakasaka Abrahamu abata munondo achida kubaya Isaka pagomo reMoraya. Akanzi rega kubaya Isaka, Isaka wako uyu ndewe musango. Ndokubva aicheuka ukaona gondobwe ranga rakabatwa mune rukato panyanga dzaro. Yes. Nekuti kana uchipuwa ropafadzo yekuregererwa zvitadzo, hauye wega nemhuka yawabata wega. Panodiwa yababa yemumba. Chokwadi. Ribheka haana kuti kuna Jakobho, teverawo Esau musango unobata. Akati enda mudanga rababa unotora mbudzana mbiri. Yes. Nekuti Jesu ndiye akabva mudanga rababa,
Jesu ndiye akabva kuna Mwari, ndiye airipresentwa nembudzana mbiri Yes. dzakabikwa naRibheka dzikaendeswa kuna Isaka. Iye Jakobho, iye Isaka akwegura zvekusaona, anopedza mbudzana mbiri, mbudzana. Isaka aidya sei? Varume huku chaiyo munhu wana upedze. Isaka akabikirwa mbiri mbudzana, akarova akapedza. Nyamba panga pachinongedzerwa Leviticus 16. Yes. Inoitwa inonzi Yom Kippur nechiHebheru, ndiko kuti Day of Atonement. Paitorwa mbudzi mbiri kuti mutadzi aregererwe. Imwe ndo yaibayiwa, ropa rayo roendwa naro munzvimbo tsvene-tsvene kuti mutadzi aregererwe. Yes. Imwe yacho inonzi mbudzi yaAzazeri kana kuti scapegoat, inoendwa nayo kusango yobva yatsakatika. Saka Jesu ndiye aizadzisa dziri mbiri mbudzana idzi pauzima. Amen. Kune rimwe side anga ari the other goat, kune rimwe side anga ari the scapegoat. Paiparidzwa Christ as a sin offering on the day of atonement. Ndo saka dzakabikwa dziri mbiri. Kwaiwe Esau, ungagona here kubika baba vakanakirwa? Wakaroorwa here pamusha pano Esau iwewe? Une chivindi chekubura mapoto amai mukabati uchiisa pachitofu chamai uchida kufadza baba. Hauone here kuti even ukabata kuropafadzwa uropafadzwa? Hapane recipe inodiwa yekufadza baba apa. Yes. Inozikanwa naamai. Kwanditi ndo yataverenga paRomans 10 yanzi vanoparidza sei kana vasingatumwe. Handiti vashumiri ndio vanoita basa ramai kuchechi. Yes. Ndio vanoziva kuti vhangeri rinoparidzwa sei kare mwanakomana. Rinozoita kuti kana wakuzonomira pamberi pababa, baba vokuropafadza neupenyu husingaperi. Chokwadi. Ungagozviparidzira shoko ukatendeuka wega here? Handiti shoko rati vanotenda sei kana vasina kunzwa, vanonzwa sei kana kusina anoparidza, vanoparidza sei kana vasingatumwe. Saka basa raRibheka aka iNew Testament chechika inenge ine function yevashumirika, vaapostora, vavhangeri, vafudzi nevadzidzisi. Ndo vanoziva kuti inobikwa sei. Handiti panobikwa chikafu panodiwa moto here? Johana achiparidza 3 dzaMateo akati indinokubhabhatidza nemvura, sano yashure kwangu mukuru kwandiri achakubhabhatidzai nemweya nemotoka, nekuti haibveka kana pasina motoka. Nokuti mavhesi anenge ari mambishi ari muBhaibheri anodaka mweya mutsvene kuti agoibvaka, kuti chizaruko chaJesu chigobudaka, kuti baba vagozonakirwa. Ko unotaura kuti kudii kweiwe nevhangeri? Amen. Hallelujah. Panodiwa motoka pakuti ibve. Yes. Ingadyiwa here iri mbishi? Zvino vamwe vari kudya iri mbishi ka? Vari kutokuona pakanzi bereka nemuwanda akutorora vakadzi 12. Imbishi kaya mabika iyi. Inobikwa here pasina moto kudai so? Hai, poita rusha rwokufarira Mwari. Amen. Hallelujah. Amen. Saka bla Esau vakaruza kudhara. Because baba kana vachizoropafadza avadye isiri yavo. Azvita. Baba kana vachiropafadza vanodya yavo. Kureva kuti Isaka paakaropafadza Jakobho achifunga kuti Jakobho ndi Esau, akanga asina kudya dzemusango, akanga adya mbudzana dzake dzepamba dzemudanga. Kureva kuti kana muchida kuzopinda denga vana baba nana amai, hamuzi kufanira kumhanya kuti muti tikaita zvakati tinofadza Mwari. Pane yemudanga inodiwa nababa. Yes. Jesu ndiye ega akafadza Mwari. Jesu ndiye ega akafadza Mwari. Chokwadi. Jesu ndiye ega akafadza Mwari. Iri kunzika evhangeri. Kureva kuti kana uchida kuti uropafadzwe naMwari, kana uine chauri kukumbira kuna Mwari, usade kuinvolva your own effort. Ukangodaro wapindwa nemweya wa Esau, uchachema nekuchema kunorwadza moyo. Nguva yese yaunonomira pamberi paMwari, uya neya baba yemudanga. Bring Jesus to God. Anoti hakuna anouya kuna baba asine kwandiri. Ndiye murevereri mumwe chete pakati pavanhu naMwari, Kristu Jesu. When you come into prayer,
when you speak unto God, don't attribute the favor of God to your own efforts. Ukangoti bedzi handakazobvisa chegumi, handakazopa munhu waMwari sutu, Mwari akandirangarira. Uri kuti tisu vaya vegenga raEsau tinopinda muzango. Nekuti paanobva musango anenge aine maronda, aine matuzo, aine mhoni, aine nhonho nezvifeso rakambaya pasi petsoka, hembe yakamarwa musana weSaul, achiti ndazopinda nayo mumarandana ichindinzvenga asi ndazoibata. Pese ipapo Esau anenge achida kuzvikudza. Kuti baba pavanenge vachitsenga vanoti mwanangu anoshingaira, mwana wangu anogona, tarisai maronda ainawo, rimwe bhandeji rakasunga ruoko, achindazodonha pane rimwe dhunduru randazokwira ndisina kunyatsoriona. Zvino shoko rinoti Abrahamu haana chaakaita pamberi paMwari, nekuti rugwaro rinoti akatenda, kutenda kukanzi ndiko kururama. Nekuti kuna anenge abata basa, mubayiro haunzi ndewenyasha asi ndewemungava. Asi kuna anenge asina chaaita, anotenda kuna Mwari, anoruramisa vasingadi Mwari, kutenda kwake kunonzi ndiko kururama. Amen. Kana uine chaunoda kuitirwa naMwari, ngaakuitire nekuda kwaJesu Kristu. Ndiye akatambudzika nekuda kwako. Ndidzo dzemudanga maIsaka dzinobatwa, dzobikirwa baba. Hallelujah. Amen. Unozoona kuti dzanga dziri mbiri dzichiparidza zvakare kuti inenge iri vhangeri yenyasha nekutenda. Inotorwa mudanga maIsaka. Saka Rebheka paakabika ane krediti here pamusoro pekuropafadzwa kwaJakobho? Handiti mbudzana dzakabikwa hadzisi dzaRebheka? Yes. Muridzi wemusha apa ndiIsaka, musakanganwika imi. Yes. Handiti Rebheka akatoroorwawo? Saka kana Jakobho akakomborerwa, anotenda Rebheka here? Anotendani? Anotenda baba. Ndimi makaunza Rebheka andibikira yandauya nayo kwamuri. Nekuti mushumiri wacho kuti atoparidza, anenge atotorwa naJesu kusango. Yes. Akatoitwawo mushumiri, akatotendeutswawo, akatoponeswawo. So all the glory goes back to Jesus. Amen. Hapana panozonzi aiwa toda kutenda Jesu asi chiwenga ada kutendwawo futi pakati ipapa. Hapana pachiwenga ipapa. Yes. Hapana kana shamo 1 yakapotsa Jesu ikazorova chiwenga paKalvari. Hapana. Yes. Hallelujah. Amen. Zviya zvekuti da kutenda Mwari wamakandiwa, uri Esau. Yes. Unopinda muzango. Kana uri weboka raJakobho, unoenda kunotora mudanga mamudhara. Pane imwe yandanyida kuibata, rege ndiregenga kukatazei. Aiwa aite. Aite. Ndibate. Vari kuno kundibate. Rege ndibate. Uchanoona kuti makaraktazi ese ari munyaya iyi anenge achingoparidza Jesu chete. Sezvarehwa naFilipi kumuranda waKandasi, akatangira pagwaro raIsaya akamuparidzira Jesu. Nezuro takaona Isaac ari type of Christ. Nhasi tati Isaka paakagara pacheya yababa varida kuropafadza vana, anga ari panzvimbo yaMwari. Mbudzana dzakabikwa idzi naRebheka ndo dzaimiririra Christ. Esau anoreva vanhu vasingaponeswe. Yes. Hallelujah. Asi vasingaponeswe kudaro, vachizochema kudaro, unoona kuti ane effort yakawanda, akatoshingaira kupfuura Jakobho. Zvokuti munhu anenge ari muvakidzani waIsaka akatarisa vana, so anotoudza vana vake kuti ngatishingaire Esau. Mwana anopinda musango iyeye. Vakanga vachienda kuguvamba kwave kwaMwazha, unoona vakahaya zvimabhazi mutorododo vachienda kuPaseka. Vana Esau vane vachienda musango. Yes. Unototi vakomana ndokunamatawo. Judgment night inenge yakazara kuti vata, vanhu vachitonorwa,
vari munational sports stadium, kuti unzwe kuti chii chiri kutaurwa. Hapana kana chajesu chiri kurehwa, hapana kana yemudanga kana hwani yabatwa. Antori nejere nyenje Esau raari kuya akatakura kudai. Nejere nyenje irori uda kuropafadzwa Esau, womberera Jesu maoko. Hatitambokuti itoibata here, tikati utoiregera. Unoyo wakatakura jere nyenje Esau. Jakobho ukamuongorora anoita sane nungo. Mfana anonzi anogara mumatende. Anakaita akabuda mune imwe kicheni so, opinda mune imwe kicheni so, oenda mudining, oenda ane achiwaya pamba. Zvoti kana uri muvakidzani waIsaka so, unoti chimwana ichi chakajaidzwa. Hachidi kubuda pamba. Yes. Ukono zvatakaita isusu. Yes. Tinoti hatina wristband, hatina chigubhu chemafuta, Yes. hatina shinda dzvuku, hatina jira rewhite, hatina gemenzi, hatina rosary, hatina stika rakanzi gore rino unoita mari. Kungowaya mumba mababa imomo. Amen. Tichipinda mudanga mababa so. Yes. Omberera Jesu maoko. Tine tichingopinda mumagwaro tichitaura nhau dzababa. Yes. Kana tanzwa nzara atende kuzango, topinda mudanga mababa. Amen. Tobata ya baba iyoyo. Hatibike tega, toti kuna amai ndimakarorwa nababa, tibikirei tinzwe. Ndimi munoziva recipe inofadza baba. Paridza Pauro tinzwe shoko raMwari. Amen. Tomira kazvedu pamberi pababa topa mudhara. Iyo ndopaunenge uchitira pinda mumwena umujere nyenje. Wakutsvaga piki kuti uritsvage. Uchichera jere nyenje musango. Isu tichiwaya mama vachifuraya. Chedu kungonopresenta pamberi pababa. Okwai. Handi tune mafuta ehwaya unopisa kana wakurara here. Mupuru wakawa uri kuuya nawo. Esau. Varume Esau anoda kunzwirwa tsitsi. Nekuti kushingaira kwaEsau hakuite. Anomhanya nekunokwira, unoona akatatamura rekeni. Chicha hanzi mune tsindi. Unoinonga here tsindi kadiki kakadai. Ari kushingaira kuti afadze Mwari. Shoko rinoti vanoshingaira asi havaite nekuziva. Amen. Zvavakanga vasingazive kururama kwaMwari, vakatsvaka kumisa kururama kwavamene. Vakasazviisa pasi pekururama kwaMwari. Romans chapter 10 verse 1 to 4. Yes. Kuti Kristu ndiye magumo emurayiro. Uri kushingaira mudikani. Mwari haasi kumbotsvaga zvese zvauri kuita izvi. Ari kuda kuti uye neyemudanga yepamba ipapo. Chokwai. Kuti ungovhura magwaro, Mweya Mutsvene wokuzarurira Jesu, wotomira pamberi paMwari, woti Mwari ndokutendai, mandiratidza Jesu pana Deuteronomy. Yes. Kudzwai nekusingapere, tinokutendai Jesu. Yes. Shamwari, wadirei kuswera musango Esau? Ipapo muromo wakasviba kuti bii netsubvu dzaanga achiguru kuda musango imomo. Anditi wakatengeserwa mvura yakabva kuNigeria, back from Nigeria. Itsubvuka dzakabva musango naEsau. Kwanditi ndozvati tichitaura here pekutanga paya. Anditi wakapiwa jecha rakabva kuIsraeri naMagaya. Itsindika yakabva musango naEsau yaya. Hallelujah. Amen. But pane yandanda kusiya iyoyo toitaura chete tobva taenda. Ngatiti iri ndiro beseni iri raiswa pamberi paIsaka naJakobho, raiswa mbudzana mbiri dzafurayiwa naRebheka, kuti kana Isaka adya kudai ozoropafadza, otaura kuti marudzi ose ngaakugwadamire. Vana vaamai vako vachakushumira. Apa Esau mwana waamai. Isaka unotaura sei? Dai akangoti vanhu ngavakushumire.
akabva ati mfana, vana vese vaamai vako vanofanira kukushumira. Kureva kuti musi wakaropafadzwa Jakobho, Esau akabva apinda basa. Yes. Amen. Wazvinzwawo? Yes. Akapinda basa rekushandira Jakobho. Nekuti Isaka paakaropafadza akati mfana, vana vaamai vako amerodhava nani, munongozorongana ikoko. Ida. But akatanga anakirwa akati sango iri. But mndara akati kuna Jakobho, mfana ndiwe Esau here? Zvikanzi ndini. Zvikanzi indakukurumidza kudaro kubata. Zvikanzi Mwari wenyu aenda neni akandikomborera. Mwari wenyu ari right. Ukaitarisa neziso reunyengeri hwaJakobho, unoona kuti ainyepa, because haana kumbomhanyisa, akangonotora mudanga. Yemudanga haitandaniswi, yemudanga kungobata. Yes. Esau ndo paanosvika achiti, imamuzive here zita rake rekuti Jakobho. Ndakambokorokozana naye ndikamutengesera udangu, andinyengera futi panhau iyi. Zvekuti nhau yekuti Jakobho atora ropafadzo yakadzoka futi kuvabereki. Nekuti Jakobho musi waakazvarwa haasiri yaakazvipa zita. Yes. Akanzi akabuda akabata chitsitsino chemukoma wake. Vakati mfana uyu anga achida kuita dangwe, ndokusaka anga achida kudhonza mukoma kuti atange kubuda. Munyengeri mfana uyu. Zvakataurwa nevabereki musi waakazvarwa. Yes. Ausati wazvinzwa. Nekuti tataura tichiti nhau yekuponeswa, bhuku reupenyu rakanyorwa kare, nyika isati yavambwa. Amen. Kureva kuti musi waakatozvarwa Jakobho, achitonzi Jakobho, ndo yaitova saini yekuti uyu ndiye achakomborerwa. Yes. But chitarisai manje kuti zita racho rinorevei, kuti munyengeri. Kureva kuti wese anozoponeswa anofanira kutanga abvuma kuti ndiri mutadzi. Yes. Unotoya uri munyengeri wobva wapuwa ropafadzo. Amen. Hausvike uine zita rakanaka, unosvika uchinzi esina. Chokwadi. Zvekuti Esau paaikura aiti ndine zita rakanaka, mfano wangu ane zita risiri right. Nekuti vanoponeswa vanotanga vagamuchira kuti ine handigone, ini ndiri mutadzi, handina kufanirwa neruponeso. Imi Jesu ndimi makarurama, ndipeiwo kururama kwenyu. Haugone kuponeswa kana uchiramba kuti handisi mutadzi. Saka paari kunzi munyengeri Jakobho, munyengeri Jakobho, munyengeri, pari kutoreva kuti condition yekupuwa ropafadzo ndeyekubvuma kuti aime sina. Esau achisvika akati haya zviri right zvamaita, mamupa because haasi right. Matomukomborera because mutadzi. Ina handaikomborereka because zita rangu rinoti ndiri right. Anokomborerwa anofanira kunge asiri right. Amen. But ichi chigubhu ichi ndachiisira pamberi apa kuti uone bheseni ranga riine nyama yakazopresentwa pamberi paIsaka naJakobho, asi yabikwa kukicheni naRebheka. Ndobva Isaka adya, ndokubva anakirwa, ndokubva azoropafadza Jakobho. Choda kuti titange tanzwisisa kuti chakasaka Isaka aropafadze Jakobho hatisi mvere dzaanga inadzo, hatisi hembe dzaEsau dzaanga inadzo. Condition yanga iri yekuti ndikadya ndobva ndazoropafadza. But ngatitarisei chacho chiri kudyiwa. Imbudzana yatenge iri mudanga ichitozviitirawo zvayanga ichita, ichitonakirwa pamwe, ichitoyamwa pamwe, ichitorongawo nedzimwe mbudzana kuti manheru tichazoita zvakati. Yakangurikana yanzi dzvi, yakutoiswa banga. Yes. Nekuti hakugone kuwana munhu anopuwa upenyu husingapere kana Kristu asina kutambudzika. Chokwadi. Zvoti kana vaJakobho vakazenge vakomborerwa vaakuwaya-waya, ngavatende mbudzana yakabvuma kufa. Yes. Tenda Jesu akarembera paKalvari kuti ugoitwa mwana waMwari. Pane iri mundiro yakambenge iri mumhenyu. Pane iri mundiro yaitodawo kurarama. Yes. Pane iri mundiro yakarasikirwa neupenyu kuti mumwe agokomborerwa. Chokwadi. Iwe unofunga kuti yaiswa mundiro iri mhenyu here? Anditi kuti ife inototanga yaita mavanga. Saka Jesu akaroverwa akapinzwa zvipikiri munyama yake, akatambudzika.
shoko rinoti akatakura matadzo edu, akatakura matenda edu. Kurwadziwa kwake kwakatiugira rugare. Yes. Mukazoona makomborerwa neshoko rakadai randinokuparidzira iri panapa, hazvina kutanga zvakadai vadikani. Chokwadi. Kunotori nevanhu vakararama makore akawanda kudarika uchararama iwe, vakafa vasina kurinzwa shoko rakadai. Yes. Nyama inonaka kudai ine vazhinji vasina kuiwana. Tendai mbudzana dzakaiswa mudanga nababa. Chokwadi. Tendai mbudzana dzakabvuma kufa. Tendai mbudzana dzinoziva kuti banga rinorwadza zvakadii, kuti mugozokomborerwa. Yes. It is because of the suffering of Christ. Yes. All the glory comes back to Jesus. Rebecca is not part of the meat. She doesn't deserve any glory. Chokwadi. Dairi nguva rimwe zuva ndaizotaura nemi ndichikudzidzisai pamusoro pehembe dzaEsau nemunhuwi waEsau. Asi regai ndikukupai hinti ndichipedza. Jakobho semunhu anogara pamba ari mutadzi kudaro, anga aine problem 1 paCV rake. Hembe dzake dzainhuwa pamba, dzainhuwirira, dzanga dziine safe, dzadzine stay soft. Rebecca paanotora hembe dzaEsau dziri kunhuwa dondo, ari kupfekedza more sin pana Jacob. Chokwadi. Ndokusaka uchiona 1:15 dzaTimothy dzinoti, this is a faithful saying worthy of all acceptation, that Christ Jesus came to save sinners, of whom I am chief. Yes. Saka uchanoona kuti pane kunhuwa dondo kunofanira kuitwa newese anofanira kupinda pana baba kuti agokomborerwa. Asi nhumbi dzacho dzinenge dzisiri dzako. Pane mumwe ari rabishi kukudarika anofanira kuenda musango okusiyira hembe idzodzo. But pana mama vanofanira kuziva panogara hembe dzaEsau. Pavanodzitora so dzobva dzapfekedzwa Jakobho, kuita kunge dzinonhuwirira, izvo dzinotonhuwa wese kupfuura dzaJakobho wacho. Yes. Nekuti pauri kumira pamberi paMwari uchikanganirwa zvitadzo, pane zvaunoziva wega zvawakaita iwewe, zvaunoti ndakanyepa, ndakapomba, ndakadii. Pati pane rimwe zihembe so remumwe akatadza usati wazvarwa, raAdhamu remugadheni weEdheni. Yes. Shamwari. Amen. Shamwari. Pane rimwe rinonhuwa sango raunofanira kupfeka. Chokwadi. Nekuti zvitadzo zvatiri kuregererwa handi zvedu zvatakaita tega. Takazvarwa nembereko yechivi chaAdhamu wokutanga. Chokwadi. Saka Rebecca mushumiri wechokwadi anoziva kuti mbudzana yemudanga ndingagone kuiziva. But mwana uyo akasapfeka dzemusango anoipotsa pamberi pababa. Chokwadi. Anoda hembe dzemusango dzaAdhamu. Vopera Jesu maoko. Chokwadi. Saka mushumiri anofanira kukuudza kuti wakazvarwa uri mutadzi, usati wagona kuba unge uri mutadzi kudhara. Wakaberekwa naAdhamu, nekuti wakaberekwa uri munyama. Munhu wokutanga wenyama wevhu ndiAdhamu, akadya ari munyama. Asati adya Adhamu haana mwana waakabereka, akazobereka vana, atotadza kudhara, akatofa pamweya, akatodzingwa mugadheni reEdheni. Saka jasi iroro manje rinonhuwa dondo iroro, ndora unofanira kutopfeka wonomira pamberi pababa naro. Baba pavachada kuropafadza so vapedza zvese zvekubata mvere, vachada kunhuhwidza munhuwi waEsau uri pajasi rinozikanwa parinogara naamai Rebecca. Saka uchiona vana Pauro vaiparidza kuti Adhamu wokutanga akatadza, chivi chikabata vanhu vese, naizvozvo vese vakatadza. Zvino chivi zvachakatobata ushe kubva kuna Adhamu kusvikira kuna Moses, even pamusoro pevasina kutadza nekutadza kwaAdhamu akanga ari mufananidzo waakanga achizouya. Pauro aitotaura kuti vakomana, kana muri munoda kuzokomborerwa neropafadzo yekuregerwa zvitadzo yesalvation, torai jasi raEsau rasarai. Yes. Kureva kuti Esau akagona kuenda musango jasi rake rikasara.
kuti rigozopfekwa naJakobho agozonomira pamberi pababa naro, opiwa ropafadzo, oregerwa zvitadzo. Haleluya. Amen. Ndiri kunzwika here? Saka mharidzo yedu inopera ichiti, inopera ichichemedza Esau, asi Jakobho achifara. Vana vamatwinzi, baba vamwe chete, amai vamwe chete, tese takasikwa naMwari, tese takasikwa nemufananidzo waMwari, tese tiri pano nekuda kwaMwari, tese kuti mangwana ufume uri mupenyu, ndiMwari ari kukupa upenyu. Asi believe me, pana achasara achichema mudziva romoto. Amen. Kweita achaita walk into heaven, achitenda baba vakaisa mbudzana mudanga. Jakobho achiti dai pasina baba vaive nembudzana dzavo kudhara mudanga, ndaiwana sei ropafadzo. Zvekuvhima handigoneini, handitozivi kana dapi chairo kuti rinobatwa sei, asi mukandiratidza pane danga rababa, ndinonoibata ndikauya nayo. Amen. Saka patinouya pano tinokuratidza magwaro, ndiro danga rababa ratasara naro. Kana uchizoda kuponeswa, pinda mudanga rababa mubhaibheri, onovhura mapeji namavhesi, ona mbudzana mbiri, bata Jesu mumagwaro. Ukabuda naJesu, wawana upenyu usingaperi. Chokwadi. Tikunzwa kutaura zvezvikochikari, wabuda nebhaibheri iro. Uriisa ukai. You believe in your own works. Isa hatitende kuti pane chatinofanira kuita kuti Mwari atikomborere. Tinotenda kuti takaitirwa zvese naJesu paKalvari. Zvese zvatinoita muNew Testament hatisi kuita kutsvaga kukomborerwa, tiri kutoteerera baba wedu akatiponesa. Amen. Nekuti hauna mari yaunobhadhara kuti uberekwe nababa vako vakakubereka, asi vane mvume yekukutuma inononditengerawo shuga mutakishop. Hausi kubhadhara kuti uri mwana, uri kutoratidza umwana nekuteerera baba. Yes. Asi pawakaita mwana, you paid nothing. It was your father who was intimate with your mother. That is how you were born. Saka Jesu anotanga aita rudo kumushumiri, omuratidza zvizaruko zveshoko rake, rozoparidzwa pozoberekwa vana vakunzi vana vaMwari. Yes. Waita mwana waMwari nekuda kwokutambudzika kwaJesu, kwete nekuda kugona kwako iwewe. Hapana chaunombofa wakaita chikafadza Mwari. Ukangotanga kufunga kuti ndikabvisa mari yakati, ndikatsanya mazuva akati, ndikanoona munhu waMwari ndikatsvaira mumba make, Mwari anondikomborera, uri genga raEsau, uri wapinda mudondo. Yes. Kupedzesera kwemabasa Esau uri kuita nekushingaira kweSou, kuchema kunorwadza moyo, hauna mukana wokutendeuka uchienda kudziva romoto. Simudza roko rako ndinamate. Baba, ndiri kutendai neshoko benyu ramatipa manheru ano. Tichariparidza shoko iri, kunyange richimukirwa hazvitishamisi, hachisi chinhu chinyowani kwatiri, nekuti imi makazvitaura kuti zvaizoitika kwatiri. Tinonamata manheru ano tichikutendai, nekuti matiratidza kuti hatisi kufanira kuenda musango kunovhima, nekuti tikavhima hatigone kubika dzinofadza Mwari. Tichabata yemudanga yagara iri yababa kare, inova chizaruko chaJesu Kristu wakatifira paKalvari. Ndo chatichamira nacho pamberi paMwari, tichiruramiswa, tichipuwa nhaka yeupenyu usingaperi. Tiregererei pakupinda kwese musango kwatakaita. Makati mucharega yenyu kurangarira mazuva ekusaziva. Takaita zvinhu izvi nekusaziva, tikataura zvisakafanira pamusoro penyu, tikapinda mudondo, tikashingaira zvikuru, tichifunga kuti tingagone kufadza baba. Asi manheru ano tadzidza chinhu chinoshamisa. Hapana chatingaite chingakufadzei. Makafadzwa kare neye mudanga. Mwanakomana wenyu akabva kuna Mwari, akadzokera kuna Mwari, akadeura ropa, akarasa upenyu hwake nekuda kwemakwai ake. Mazvita neshoko ratanzwa manheru ano, ratadzidza naro kuti hakuna anogona kutenda nekugona kwake. Imi ndimi munovhura mwoyo yevasanangurwa, vakazivikanwa kare, vakatemerwa kare, vakanyorwa kare mubhuku yeupenyu, kuti vagotendeuka zvisinei nekuti vanga vachiti vanonamata kare, nevakanga vachibva kudzikereke dzavo vakatendeuka vakauya kushoko rechokwadi. Tinokutendai nevari kutendeuka manheru ano, vamunoziva kare mazita avo, kuti mugova paupenyu usingaperi. Kudzwai nokusingaperi. Amen. Omberera Jesu maoko, omberera Jesu maoko. Ingomhoresa ari pasaidi pako.
Kristu tinokukudza